Genesisi. Chitsauko chokutanga. Pakuti rima rakanga riri pamusoro pemvura yakadzika, uye Mweya waMwari wakanga uchigara pamusoro pemvura. Uye Mwari akati, Chiedza ngachivepo, chiedza chikavapo. Mwari akaona kuti chiedza chakanga chakanaka, uye akaparadzanisa chiedza nerima. Mwari akatumidza chiedza kuti masikati, uye rima akaritumidza kuti usiku. Uye madekwana akavapo namangwanani akavapo, zuva rokutanga. Uye Mwari akati, Ngapave nenzvimbo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura. Saka Mwari akaita nzvimbo uye akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo iyi kubva pamvura yakanga iri pamusoro payo, uye zvakaita saizvozvo. Mwari akatumidza nzvimbo iyi kuti denga, uye madekwana akavapo namangwanani akavapo, zuva rechipiri. Uye Mwari akati, Mvura iri pasi pedenga ngaiungane panzvimbo imwe chete, uye pasi pakaoma ngapaonekwe. Uye zvakaita saizvozvo. Mwari akatumidza pasi pakaoma kuti nyika, uye mvura yakaungana akaiti makungwa. Uye Mwari akaona kuti zvakanga zvakanaka. Ipapo Mwari akati nyika ngaimerese uswa, miriwo inobereka mbeu nemiti panyika inobereka michero ine mhodzi mukati mayo maererano nemhando dzayo dzakasiyana-siyana. Uye zvakaita saizvozvo. Nyika yakameresa uswa, miriwo inobereka mbeu maererano nemhando dzayo, nemiti inobereka michero ine mhodzi mukati mayo maererano nemhando dzayo. Uye Mwari akaona kuti zvakanga zvakanaka. Uye madekwana akavapo namangwanani akavapo, zuva rechitatu. Uye Mwari akati, Ngakuve nezviedza munzvimbo yedenga kuti zviparadzanise masikati kubva pausiku, uye ngazvishande sezviratidzo zvokucherechedza mwaka namazuva namakore, uye ngazvive zviedza munzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika. Uye zvakaita saizvozvo. Mwari akaita zviedza zvikuru zviviri, chiedza chikuru kuti chibate ushe masikati, uye chiedza chiduku kuti chibate ushe usiku. Akaitawo nyeredzi. Mwari akazviisa munzvimbo yedenga kuti zvivhenekere panyika, kuti zvibate ushe masikati nousiku, uye kuti zviparadzanise chiedza kubva parima. Uye Mwari akaona kuti zvakanga zvakanaka, uye madekwana akavapo, namangwanani akavapo, zuva rechina. Uye Mwari akati, Mvura ngaive nezvisikwa zvipenyu, uye shiri ngadzibhururuke pamusoro penyika munzvimbo yedenga. Saka Mwari akasika zvisikwa zvikuru zvegungwa nezvipenyu zvose zvinokambaira zvinogara mumvura maererano namarudzi azvo, uye neshiri dzina mapapiro maererano namarudzi adzo. Uye Mwari akaona kuti zvakanga zvakanaka. Mwari akazviropafadza akati, Berekanai muwande, muzadze mvura iri mumakungwa, uye shiri ngadziwande panyika. Uye madekwana akavapo, namangwanani akavapo, zuva rechishanu. Uye Mwari akati, Nyika ngaibereke zvisikwa zvipenyu maererano namarudzi azvo, zvipfuwo, zvisikwa zvinokambaira panyika nezvikara zvesango, chimwe nechimwe nemhando yacho. Uye zvakaita saizvozvo. Mwari akaita mhuka dzesango maererano namarudzi adzo, zvipfuwo namarudzi azvo, nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika maererano namarudzi azvo. Uye Mwari akaona kuti zvakanga zvakanaka. Ipapo Mwari akati, Ngatiitei munhu nomufananidzo wedu, akafanana nesu, uye ngaave nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pemombe, napamusoro penyika yose, uye napamusoro pezvisikwa zvose zvinokambaira panyika. Saka Mwari akasika munhu nomufananidzo wake. Akamusika mumufananidzo waMwari, akavasika murume nomukadzi. Mwari akavaropafadza akati kwavari, Berekanai muwande, zadzai nyika uye mubate ushe pamusoro payo, muve nesimba pamusoro pehove dzegungwa, napamusoro peshiri dzedenga, napamusoro pezvisikwa zvipenyu zvinokambaira panyika. Ipapo Mwari akati, Ndinokupai miriwo yose inobereka iri pamusoro penyika yose, nemiti yose ine michero, ine mhodzi mukati mayo. Zvichava zvokudya zvenyu. Uye kumhuka dzose dzapanyika neshiri dzose dzedenga nokuzvisikwa zvose zvinokambaira panyika, zvose zvinofema, tinozvipa miriwo minyoro kuti zvive zvokudya zvazvo. Uye zvakaita saizvozvo. Mwari akaona zvose zvaakanga aita kuti zvakanga zvakanaka kwazvo, uye madekwana akavapo namangwanani akavapo, zuva rechitanhatu. Genesisi chitsauko chechipiri. Naizvozvo matenga nenyika zvakapera mukushongedzwa kukuru kwazvo kwose. Pazuva rechinomwe Mwari akanga apedza basa raakanga achiita. Saka pazuva rechinomwe akazorora pamabasa ake ose. Uye Mwari akaropafadza zuva rechinomwe akariita dzvene, nokuti pazuva iro akazorora pabasa rose rokusika raakanga aita. Iyi ndiyo rondedzero yamatenga nenyika pazvakasikwa, Jehovha Mwari paakaita nyika namatenga, uye kwakanga kusati kwava namakwenzi esango panyika, uye miriwo yesango yakanga isati yamera, nokuti Jehovha Mwari akanga asati anayisa mvura panyika, uye kwakanga kusina munhu wokuzorima panyika. Asi hova dzaibuda dzichibva pasi uye dzichinyorovesa pasi pose. Jehovha Mwari akaumba munhu kubva paguruva revhu uye akafemera mweya woupenyu mumhino dzake, uye munhu akava mupenyu. Zvino Jehovha Mwari akanga adyara bindu kumabvazuva muEdheni, uye akaisa munhu waakanga aumba imomo. Uye Jehovha Mwari akaita mhando dzose dzemiti kuti dzimere kubva muvhu, miti yaifadza meso uye yakanga yakanaka pakudya. Pakati pebindu pakanga pano muti woupenyu nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Rwizi rwaidiridza bindu rwaiyerera richibva muEdheni, kubva imomo rwakaparadzana rukava hova ina. Zita rerwokutanga ndiPishoni, rinopoterera nomunyika yose yeHavhira, imomo mune goridhe. Goridhe romunyika iyoyo rakanaka, uyewo dheriyamu nebwe reonikisi zvirimo. Zita rorwizi rwechipiri ndiGihoni, runopoterera nomunyika yose yeEtiopia. Zita rorwizi rwechitatu ndiTigirisi, runoerera ruchitevedza rutivi rwamabvazuva eAshuri. Uye rwizi rwechina ndiYufuratesi. Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa mubindu reEdheni kuti aririme nokurichengeta. Uye Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, Wakasununguka kuti udye zvinobva pamuti upi zvawo uri mubindu, asi haufaniri kudya zvinobva pamuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, nokuti pauchadya uchafa zvirokwazvo. Jehovha Mwari akati, Hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Zvino Jehovha Mwari akanga aumba kubva muvhu mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga, akazviuyisa kumunhu kuti aone kuti achazvitumidza mazita api, uye chisikwa chipenyu chimwe nechimwe sezvachakatumidzwa nomunhu, ndiro rakava zita racho. Saka munhu akatumidza mazita kuzvipfuwo zvose, nokushiri dzose dzedenga nemhuka dzose dzesango. Asi kuna Adhamu kwakanga kusina kuwanikwa mubatsiri akamukwanira. Saka Jehovha Mwari akaita kuti munhu avate hope huru, uye paakanga achakavata, akatora rumwe rumbabvu rwomunhu akavhara nenyama nzvimbo yaakarubvisa. Ipapo Jehovha akaita mukadzi kubva parumbabvu rwaakanga abvisa pamunhu uye akamuuyisa kumurume. Murume akati, Zvino uyu ibvupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu, achanzi mukadzi, nokuti atorwa kubva pamurume. Nokuda kwechikonzero ichi murume achasiya baba namai vake agonamatira kumukadzi wake, uye vachava nyama imwe. Murume nomukadzi wake vakanga vasina kusimira vose uye havana kutongonyara. Genesisi chitsauko chechitatu. Zvino nyoka yakanga ina mano mano kupfuura mhuka dzose dzakasikwa naJehovha Mwari. Yakati kumukadzi, Ko, chaizvoizvo Mwari akati hamufaniri kudya muti upi zvawo uri mubindu here? Mukadzi akati kunyoka, Tingadya hedu michero inobva mumiti iri mubindu, asi Mwari akati, Hamufaniri kudya muchero unobva pamuti uri pakati pebindu, uye musaubata kuti murege kufa. Nyoka yakati kumukadzi, Hamungafi zvirokwazvo, nokuti Mwari anoziva kuti mukaudya, meso enyu achasvinudzwa, uye muchaitwa saMwari mugoziva zvakanaka nezvakaipa. Mukadzi akati aona kuti muchero womuti wakanga wakanaka kuudya, uye kuti waifadza meso, uye kuti waidikanwa kuti munhu ave nouchenjeri, akatora mumwe akadya, akapawo mumwe kumurume wake, uyo akanga anaye, naiye akaudya. Ipapo meso avo vose vari vaviri akasvinudzwa, uye vakaziva kuti vakanga vasina kusimira. Saka vakasonanidza mashizha omuonde pamwe chete nokuzvigadzirira nguo. Ipapo murume nomukadzi wake vakanzwa inzwi raJehovha Mwari paakanga achifamba mubindu potonhorera. Vakavanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomubindu. Asi Jehovha Mwari akadana murume akati, Uripiko? Akapindura akati, Ndanzwa inzwi renyu mubindu uye ndatya, nokuti ndanga ndisina kusimira, saka ndavanda. Uye iye akati, Ndiani akuudza kuti hauna kusimira? Wadya kanhi muti wandakakurayira kuti Urege kutya. Murume akati, Mukadzi wamakandipa kuno kuti ave neni ndiye andipa mumwe muchero womuti, uye ini ndikadya. Ipapo Jehovha Mwari akati kumukadzi, Chiiko ichi chawaita? Mukadzi akati, Nyoka yandinyengera ndikadya. Saka Jehovha Mwari akati kunyoka, Nokuti waita izvi, watukwa kupfuura zvipfuwo zvose, kupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako uye uchadya guruva mazuva ose oupenyu hwako. Uye ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi, uye pakati porudzi rwako nerwomukadzi. Achapwanya musoro wako, uye iwe ucharuma chitsitsinho chake. Kumukadzi akati, Ndichawedzera kwazvo kurwadziwa kwako mukubereka vana, uchabereka vana mukurwadziwa. Kuda kwako kuchava kumurume wako, uye achava nesimba pamusoro pako. Kuna Adhamu akati, Nokuti wakateerera kumukadzi wako uye ukadya zvakabva pamuti wandakakurayira ndichiti, Haufaniri kuudya, ivhu rakatukwa nokuda kwako, mukushanda kunorwadza uchadya zvibereko zvaro mazuva ose oupenyu hwako. Richakuberekera minzwa norukato, uye uchadya miriwo yomusango. Neziya rechiso chako uchadya zvokudya zvako, kusvikira wadzokera kuguruva sezvo wakatorwa kwariri, nokuti uri guruva, kuguruva uchadzokera. Uye Adhamu akatumidza mukadzi wake kuti Evha, nokuti aizova mai vavapenyu vose. Jehovha Mwari akaitira Adhamu nomukadzi wake nguo dzamatehwe uye akavafukidza. Uye Jehovha Mwari akati, Munhu ava somumwe wedu, anoziva zvakanaka nezvakaipa. Haafaniri kutenderwa kutambanudza ruoko rwake kuti atorewo zvinobva pamuti woupenyu uye kuti azvidye, akazorarama nokusingaperi. Saka Jehovha Mwari akamudzinga mubindu reEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Mushure mokunge adzinga munhu, akaisa makerubhi kurutivi rwokumabvazuva kwebindu reEdheni nomunondo unopfuta uye uchivheyesa mberi neshure kuti urinde nzira inoenda kumuti woupenyu. Genesisi chitsauko chechina. Adhamu akarara nomukadzi wake Evha uye akava nemimba akabereka Kaini akati, Norubatsiro rwaJehovha ndabereka murume. Mushure akabereka munun'una wake Abheri. Zvino Abheri aiva mufudzi wamakwai uye Kaini aiva murimi wevhu. Mukufamba kwenguva Kaini akauya nezvimwe zvibereko zvevhu sechipiriso kuna Jehovha, asi Abheri akauya nomugove wamafuta aibva mumhongora dzamakwai. Jehovha akagamuchira Abheri nechipiriso chake, asi Kaini nechipiriso chake haana kumugamuchira. Saka Kaini akatsamwa zvikuru uye chiso chake chikaunyana. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, Wakatsamweiko? Seiko chiso chako chakaunyana? Kaini, kana ukaita zvakanaka haungagamuchirwi here? Asi kana usingaiti zvakanaka, chivi chakakuvandira pamukova wako chinoda kukubata, asi iwe unofanira kuchikunda. Zvino Kaini akati kumunun'una wake, Ngatimbobuda tiende kumunda. Uye vakati vari mumunda, Kaini akarwisa munun'una wake Abheri akamuuraya. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, Aripiko munun'una wako Abheri? Iye akati, Handizivi. Ko, ndini muchengeti womunun'una wangu here? Jehovha akati, Waiteiko? Inzwa ropa romunun'una wako riri kudanidzira kwandiri richibva muvhu. Zvino watukwa uye wadzingwa panyika yazarura muromo wayo kuti imedze ropa romunun'una wako. Kubva paruoko rwako, paunorima ivhu harichazombokuberekeri zvibereko zvaro. Uchava mudzungairi asingatongozorori panyika. Kaini akati kuna Jehovha, Kurangwa kwangu kunopfuura zvandinokwanisa kutakura. Nhasi muri kundidzinga kubva panyika, uye ndichavanzwa pamberi penyu. Ndichava mudzungairi asina zororo panyika, uye ani naani achandiwana achandiuraya. Asi Jehovha akati kwaari, Kwete, hazvingadaro. Kana munhu upi zvake akauraya Kaini achatsiviwa kanomwe. Ipapo Jehovha akaisa rupawo pana Kaini kuitira kuti kurege kuva nomunhu anenge amuwana angazomuuraya. Saka Kaini akava pamberi paMwari akandogara munyika yeNodhi, yamabvazuva kweEdheni. Kaini akarara nomukadzi wake akava nemimba akamuberekera Enoki. Ipapo Kaini akanga achivaka guta uye akaritumidza zita romwanakomana wake Enoki. Enoki akaberekerwa Iradhi, uye Iradhi akanga ari baba vaMehujaeri uye Mehujaeri akanga ari baba vaMetushaeri, uye Metushaeri akanga ari baba vaRameki. Rameki akawana vakadzi vaviri, mumwe ainzi Adha uye mumwe ainzi Zira. Adha akabereka Jabhari, ndiye akanga ari baba vavaya vanogara mumatende vachichengeta zvipfuwo. Zita romunun'una wake rainzi Jubhari. Akanga ari baba wavose vanoridza rudimbwa nenyere. Zira akanga ane mwanakomana Tubhari-kaini, aigadzira nhumbi dzemhando dzose dzendarira nedzesimbi. Hanzvadzi yaTubhari-kaini yainzi Naama. Rameki akati kuvakadzi vake Adha naZira, Nditeererei, imi vakadzi vaRameki, inzwai mashoko angu. Ndauraya munhu nokuti andikuvadza nejaya nokuti randipwanya. Kana Kaini achitsiviwa kanomwe, naizvozvo Rameki kana manomwe. Adhamu akazvarazve nomukadzi wake akabereka mwanakomana akamutumidza zita rokuti Seti, achiti, Mwari andipa mumwe mwana panzvimbo yaAbheri, sezvo Kaini akamuuraya. Setiwo akava nomwanakomana akamutumidza zita rokuti Enoshi. Panguva iyo vanhu vakatanga kudana kuzita raJehovha. Genesisi chitsauko chechishanu. Iyi ndiyo rondedzero yakanyorwa yorudzi rwaAdhamu, Mwari paakasika munhu, akamuita nomufananidzo waMwari. Akavasika murume nomukadzi uye akavaropafadza. Uye vakati vasikwa akavatumidza kuti munhu. Adhamu akati agara makore 130, akabereka mwanakomana akafanana naye, akanga akamutodza, akamutumidza zita rokuti Seti. Shure kwokuberekwa kwaSeti, Adhamu akararama kwamakore 600 uye akaberekazve vamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Adhamu akararama kwamakore 830 uye ipapo akafa. Seti akati agara makore 105 akabereka Enoshi. Uye shure kwokubereka kwake Enoshi, Seti akararama kwamakore 707 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Seti akararama kwamakore 812 uye ipapo akafa. Enoshi akati ararama kwamakore 80 akabereka Kenani. Uye shure kwokubereka kwake Kenani, Enoshi akararama kwamakore 715 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Enoshi akararama kwamakore 805 uye ipapo akafa. Kenani akati ararama kwamakore 70 akabereka Maharareri. Uye mushure mokubereka kwake Maharareri, Kenani akagara kwamakore 740 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Kenani akararama kwamakore 810 uye ipapo akafa. Maherareri akati agara kwamakore 65 akabereka Jaredhi, uye mushure mokubereka kwake Jaredhi, Maharareri akararama kwamakore 730 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Maharareri akararama kwamakore 785 uye ipapo akafa. Jaredhi akati ararama kwamakore 162 akabereka Enoki, uye mushure mokubereka kwake Enoki, Jaredhi akararama kwamakore 600 akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Jaredhi akararama kwamakore 862 uye ipapo akafa. Enoki akati ararama kwamakore 65 akabereka Metusera. Uye mushure mokubereka kwake Metusera, Enoki akafamba naMwari kwamakore 300 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Enoki akararama kwamakore 365. Enoki akafamba naMwari ipapo akasazovapo nokuti Mwari akamutora. Metusera akati ararama kwamakore 167 akabereka Rameki. Uye mushure mokubereka kwake Rameki, Metusera akararama kwamakore 772 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Metusera akararama kwamakore 867 uye ipapo akafa. Rameki akati ararama kwamakore 172, akabereka mwanakomana. Akamutumidza zita rokuti Noa uye akati, Achativaraidza pabasa uye napakurwadziwa kwokubata kwamaoko edu zvinobva pavhu rakatukwa naJehovha. Mushure mokuberekwa kwaNoa, Rameki akararama kwamakore 575 uye akavazve navamwe vanakomana navanasikana. Pamwe chete, Rameki akararama kwamakore 777 uye ipapo akafa. Mushure mokunge Noa ava namakore okuberekwa 500, akabereka Shemu, Hamu naJafeti. Genesisi chitsauko chechitanhatu. Vanhu vakati vatanga kuwanda panyika uye vanasikana vakaberekwa kwavari, vanakomana vaMwari vakaona kuti vanasikana vavanhu vakanga vakanaka, uye vakazviwanira upi zvake wavakasarudza. Ipapo Jehovha akati, Mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, nokuti inyama, mazuva ake achava makore 120. VaNefirimu vakanga vari panyika mumazuva iwayo, uyewo mushure maizvozvo vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vavanhu vakaita vana navo. Vakanga vari mhare dzakare, vanhu vaiva nomukurumbira. Jehovha akaona kuti kuipa kwomunhu panyika kwakanga kuri kukuru sei uye kuti ndangariro dzomwoyo wake dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba kuti akanga aita munhu panyika, uye mwoyo wake wakazara nokurwadziwa. Saka Jehovha akati, Ndichabvisa vanhu pamusoro penyika, ivo vanhu vandakasika, vanhu nemhuka nezvisikwa zvinokambaira pamusoro pevhu neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa akawana nyasha pamberi paJehovha. Iyi ndiro rondedzero yezvaNoa. Noa akanga ari munhu akarurama, asina chaanopomerwa pakati pavanhu venguva yake, uye akafamba naMwari. Noa akanga ana vanakomana vatatu vaiti Shemu, Hamu naJafeti. Zvino nyika yakanga yaora pamberi paMwari uye yakanga yazara nokurwisana. Mwari akaona kuti nyika yakanga yaora sei, nokuti vanhu vose panyika vakanga vaodza nzira dzavo. Saka Mwari akati kuna Noa, Ndava kuzoisa magumo kuvanhu vose, nokuti nyika yazara nokurwisana nokuda kwavo. Zvirokwazvo ndiri kuzovaparadza vose pamwe chete nenyika. Saka iwe zviitire areka yomuti womusipuresi, uite makamuri mukati mayo uye uiname nenamo mukati mokunze. Uku ndiko kuvaka kwaunofanira kuiita. Areka inofanira kureba makubhiti 300, upamhi hwayo huve makubhiti 50 uye makubhiti 30 pakukwira kwayo. Uite hwindo uchipoteredza areka ugosiya kubhiti rimwe chete kumusoro. Uise mukova parutivi rweareka uye uite muturikidzwa wapasi, wapakati nowapamusoro. Ndichauyisa mvura yamafashamu pamusoro penyika kuti iparadze zvipenyu zvose pasi pedenga, zvisikwa zvose zvino upenyu mazviri. Zvino zvose zviri panyika zvichaparara, asi ndichasimbisa sungano yangu newe, uye uchapinda muareka iwe navanakomana vako uye nomukadzi wako uye navakadzi vavanakomana vako vari pauri. Unofanira kuisa muareka zviviri zviviri pazvisikwa zvipenyu zvose, chikono nechikadzi, kuti zvirarame pamwe chete newe, zviviri zviviri kubva kumhando dzose dzeshiri nokubva kumhando dzose dzemhuka nokuzvisikwa zvose zvinokambaira panyika, zvichauya kwauri kuti zvichengetwe zviri zvipenyu. Unofanira kutora zvokudya zvamarudzi ose zvinofanira kudyiwa ugozvichengeta kuti zvigova zvokudya zvako nezvazvo. Noa akaita zvose zvaakanga arayirwa naMwari. Genesisi chitsauko chenomwe. Ipapo Jehovha akati kuna Noa, Pindai muareka iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuwana iwe kuti wakarurama murudzi urwu. Utore mhando dzemhuka dzose dzakanaka nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo, uye mbiri mbiri pamhando dzose dzemhuka dzisina kunaka, mukono nehadzi yayo, uyewo nomwe nomwe pamhando dzose dzeshiri, mukono nehadzi kuti uraramise marudzi azvo akasiyana-siyana munyika yose. Mazuva manomwe kubva zvino ndichanayisa mvura panyika kwamazuva 40 nousiku 40. Uye ndichabvisa pamusoro penyika zvisikwa zvipenyu zvose zvandakaita. Uye Noa akaita zvose zvaakarayirwa naJehovha. Noa akanga ava namakore 600 okuberekwa panguva yakanaya mvura yamafashamu panyika. Uye Noa navanakomana vake nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake vakapinda muareka kuti vapunyuke pamvura yamafashamu. Zviviri zviviri zvemhuka dzakanaka nedzisina kunaka, zviviri zviviri zveshiri nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika, mukono nehadzi zvakauya kuna Noa ndokupinda muareka, sezvazvakanga zvarayirwa naMwari kuna Noa. Uye shure kwamazuva manomwe mvura yamafashamu yakasvika panyika. Mugore ramazana 6 roupenyu hwaNoa, pazuva regumi namanomwe romwedzi wechipiri, pazuva iro zvitubu zvose zvapakadzika zvakatubuka, uye masuo amafashamu okudenga akazarurwa, uye mvura yakanaya panyika kwamazuva 40 nousiku 40. Pazuva racho iroro Noa navanakomana vake Shemu, Hamu naJafeti, pamwe chete nomukadzi wake navakadzi vavanakomana vake vatatu vakapinda muareka. Vakanga vane mhuka dzose dzesango namarudzi adzo, nezvipfuwo zvose namarudzi azvo, neshiri dzose namarudzi adzo, nezvose zvina mapapiro. Zviviri zviviri pazvisikwa zvose zvino upenyu mazviri zvakauya kuna Noa zvikapinda muareka. Mhuka dzaipinda dzaiva mukono nehadzi pazvipenyu zvose, sezvakanga zvarayirwa Noa naMwari. Ipapo Jehovha akamupfigira mukati. Mafashamu akaramba achingouya panyika kwamazuva 40, uye mvura sezvayakaramba ichiwanda yakasimudza areka pamusoro-soro penyika. Mvura zhinji yakasimuka uye ikawanda zvikuru panyika, uye areka ikayangarara pamusoro pemvura. Yakakwira kwazvo pamusoro penyika, uye makomo ose marefu ari pasi pedenga akafukidzwa. Mvura zhinji yakasimuka ikafukidza makomo kusvikira pamakubhiti 15 kudzika kubva pamusoro pawo. Zvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvakaparara, shiri, zvipfuwo, mhuka dzesango, zvisikwa zvose zvakafararira pamusoro penyika, namarudzi ose avanhu. Zvinhu zvose zvakanga zvino kufema kwoupenyu mumhino dzazvo panyika zvakafa. Zvinhu zvose zvipenyu zvaiva pamusoro penyika zvakaparadzwa, vanhu nemhuka nezvisikwa zvinokambaira panyika neshiri dzedenga zvakaparadzwa kubva panyika. Noa bedzi ndiye akasiyiwa navaya vaiva naye muareka. Mvura zhinji yakafukidza nyika kwamazuva 50. Genesisi chitsauko chesere. Asi Mwari akarangarira Noa nemhuka dzose dzesango nezvipfuwo zvakanga zvinaye muareka, uye akatuma mhepo pamusoro penyika, uye mvura zhinji ikaserera. Zvino zvitubu zvepakadzika uye masuo amafashamu okudenga zvakanga zvazarirwa, uye mvura yakanga yaguma kunaya kubva kudenga. Mvura yakaserera zvishoma nezvishoma kubva panyika. Pakupera kwamazuva 150 mvura yakanga yadzika, uye pazuva regumi namanomwe romwedzi wechinomwe areka yakagara pamakomo eArarati. Mvura yakaramba ichiserera kusvikira pamwedzi wegumi, uye pazuva rokutanga romwedzi wegumi misoro yamakomo yakatanga kuonekwa. Shure kwamazuva 40 Noa akazarura hwindo raakanga aita muareka uye akatuma gunguo, uye rakaramba richibhururuka kuno nokoko kusvikira mvura yapwa panyika. Ipapo akatuma njiva kuti aone kana mvura yakanga yaserera kubva pamusoro penyika, asi njiva haina kuwana nzvimbo yokumhara, nokuti mvura yakanga iri pose pose. Saka yakadzokera kuna Noa muareka. Akatambanudza ruoko rwake akadzorera njiva muareka maaiva. Akarindira kwamamwezve mazuva manomwe uye akabudisazve njiva muareka. Njiva yakati yadzokera kwaari panguva yamanheru, onei heyo mumuromo mayo yakaruma shizha nyoro rakatanhwa pamuorivhi. Ipapo Noa akaziva kuti mvura yakanga yaserera panyika. Akamirazve kwamamwe mazuva manomwe uye akabudisazve njiva, asi panguva iyi haina kudzoka kwaari. Pazuva rokutanga romwedzi wokutanga wegore ramazana 601 aNoa, mvura yakanga yapwa panyika. Ipapo Noa akabvisa chifukidziro cheareka akaona kuti pamusoro penyika pakanga paoma. Pazuva ramakumi maviri namanomwe romwedzi. wechipiri, nyika yakanga yaoma kwazvo. Ipapo Mwari akati kuna Noa, Budai muareka, iwe nomukadzi wako navanakomana vako navakadzi vavo. Budisa mhando dzose dzezvisikwa zvipenyu zvaunazvo, shiri, mhuka nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika, kuitira kuti zvibereke uye zvive zvizhinji pamusoro payo. Saka Noa akabuda pamwe chete navanakomana vake nomukadzi wake uye navakadzi vavanakomana vake. Mhuka dzose nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika, shiri dzose, zvinhu zvose zvinofamba panyika, zvakabuda muareka, rudzi ruchitevera rumwe. Ipapo Noa akavakira Jehovha aritari uye akatora dzimwe dzemhuka dzose dzakanaka neshiri dzakanaka akabayira zvipiriso zvinopiswa pamusoro payo. Jehovha akanzwa kunhuhwira kwakanaka akati mumwoyo make, Handichazokutukizve nyika nokuda kwomunhu, kunyange hazvo kufunga kwomwoyo wake kwakaipa kubva pakuberekwa kwake, uye handichazoparadzizve zvisikwa zvipenyu zvose sezvandakaita. Kana nyika ichingovapo, nguva dzokudyara nedzokukohwa, kutonhora nokupisa, zhizha nechando, masikati nousiku hazvingatongogumi. Genesisi chitsauko chepfumbamwe. Ipapo Mwari akaropafadza Noa navanakomana vake akati kwavari, Berekanai muwande uye muzadze nyika. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga dzichakutyai nokukuvhundukai. Zvisikwa zvose zvinokambaira panyika nehove dzose dzegungwa zvakapiwa mumaoko enyu. Zvinhu zvose zvinorarama nezvinokambaira zvichava zvokudya zvenyu. Sezvandakakupai muriwo munyoro, ndiri kukupai zvino zvinhu zvose. Asi hamufaniri kudya nyama, ropa rayo roupenyu richiri mairi. Uye zvirokwazvo ndichatsvaka kuti muzvidavirire nokuda kweropa roupenyu hwenyu. Ndichatsvaka kuti muzvidavirire pamhuka dzose, uye kubvawo pamunhu mumwe nomumwe ndichatsvaka kuti azvidavirire nokuda kwoupenyu hwomunhu wokwake. Ani naani anoteura ropa romunhu, ropa rake richateurwawo nomunhu, nokuti nomufananidzo waMwari, Mwari akaita munhu. Kana murimi, berekanai muwande, muwande panyika, uye muwande kwazvo pamusoro payo. Ipapo Mwari akati kuna Noa navanakomana vaaiva navo, Zvino ndava kusimbisa sungano yangu newe uye nezvizvarwa zvako zvinotevera, uye nezvisikwa zvipenyu zvose zvakanga zvinewe, shiri, zvipfuwo nemhuka dzose dzesango, dzose dziya dzakabuda newe muareka, zvisikwa zvipenyu zvose zviri panyika, ndiri kusimbisa sungano yangu newe, zvipenyu zvose hazvichatongoparadzwizve nemvura yamafashamu, hakuchatongovizve namafashamu okuti aparadze nyika. Uye Mwari akati, Ichi ndicho chiratidzo chesungano yandiri kuita pakati pangu nemi nezvisikwa zvose zvipenyu zvinemi, sungano yamarudzi ose ari kuzouya. Ndaisa muraravungu wangu mumakore, uye uchava chiratidzo chesungano pakati pangu nenyika. Pose pandinouyisa makore pamusoro penyika, uye muraravungu ukaonekwa mumakore, ndicharangarira sungano yangu pakati pangu nemi nezvisikwa zvipenyu zvose zvamarudzi ose. Mvura haitongoitizve mafashamu kuti iparadze zvipenyu zvose. Pose panoonekwa muraravungu mumakore, ndichaona ndigorangarira sungano yangu isingaperi pakati paMwari nezvisikwa zvipenyu zvose zvemhando dzose panyika. Saka Mwari akati kuna Noa, Ichi ndicho chiratidzo chesungano yandakasimbisa pakati pangu nezvipenyu zvose zviri panyika. Vanakomana vaNoa vakabuda muareka vaiva Shemu, Hamu naJafeti. Hamu akanga ari baba vaKenani. Ava ndivo vakanga vari vanakomana vatatu vaNoa, uye kwavari ndiko kwakabva vanhu vakapararira pamusoro penyika. Noa akava murimi akarima munda wamazambiringa. Akati anwa imwe waini yawo, akadhakwa uye akavata akashama mutende rake. Hamu, baba vaKenani, akaona kusasimira kwababa vake, akaudza vanun'una vake vaiva panze. Asi Shemu naJafeti vakatora nguo vakaiisa pamafudzi avo. Ipapo vakafamba nenhendashure vakafukidza baba vavo pakusasimira kwavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarisisa parutivi kuitira kuti varege kuona kusasimira kwababa vavo. Noa akati amuka kubva pawaini yake uye akaziva zvakanga zvaitwa kwaari nomwanakomana wake muduku, akati, Kenani ngaatukwe! Achava muranda wavaranda kuvakuru vake. Akatiwo, Ngaakudzwe Jehovha Mwari waShemu, Kenani ngaave muranda waShemu. Mwari ngaagare mumatende aShemu, uye Kenani ngaave muranda wake. Shure kwamafashamu, Noa akararama kwamakore 350. Pamwe chete, Noa akararama kwamakore 850 uye akafa. Genesisi chitsauko chegumi. Iyi ndiyo rondedzero yamarudzi aShemu, Hamu naJafeti, vana vaNoa, avo vakaitawo vanakomana mushure mamafashamu. Vanakomana vaJafeti vanoti Gomeri, Magogi, Madhai, Javhani, Jubhari, Misheki naTirasi. Vanakomana vaGomeri vanoti Ashikenazi, Rifati naTogarima. Vanakomana vaJavhani vanoti Erisha, Tashishi, Kitimi naRodhonimi. Kubva kwavari ivava vanhu vomumahombekombe egungwa vakapararira munyika dzavo nedzimba dzavo pakati pendudzi dzavo, rudzi rumwe norumwe nomutauro warwo. Vanakomana vaHamu vanoti Kushi, Miziraimi, Puti naKenani. Vanakomana vaKushi vanoti Sebha, Havhira, Sabhati, Rama naSabhuteka. Vanakomana vaRaama vanoti Shebha naDhedhani. Kushi akanga ari baba vaNimirodi, uyo akanga ari murwi ane simba panyika. Akanga ari muvhimi mukuru pamberi paJehovha, ndokusaka zvichinzi, SaNimirodi, muvhimi mukuru pamberi paJehovha. Maguta okutanga oumambo hwake akanga ari Bhabhironi, Ereki, Akadhi neKarine munyika yaShinari. Achibva munyika iyoyo akaenda kuAsiria uko kwaakandovaka Ninivhe, Rehobhoti iri neKara, neReseni riri pakati peNinivhe neKara, rinova ndiro guta guru. Miziraimi akanga ari baba veava, vaRudhi, vaAnami, vaRehabhi naNafutuhi, vaPaturusi naKasiruhi, kunova ndiko kwakabva vaFiristia navaKafutori. Kenani akanga ari baba veava, Sidhoni dangwe rake navaHiti, vaJebhusi navaAmori, vaGirigashi, vaHivhi, vaAriki, vaSini, vaAvhadhi, vaZemari navaHamati. Shure kwaizvozvo dzimba dzavaKenani dzakapararira uye miganhu yavaKenani yakasvika kuSidhoni yakananga kuGerari kusvikira kuGaza, uyezve yakananga kuSodhomu, Gomora, Adhima neZobhoimi kusvikira kuRasha. Ava ndivo vanakomana vaHamu nedzimba dzavo uye nemitauro yavo munyika dzavo nendudzi dzavo. Shemu akaberekawo vanakomana, mukoma wake akanga ari Jafeti. Shemu akanga ari tateguru wavanakomana vose vaEbheri. Vanakomana vaShemu vaiti Eramu, Ashuri, Afakisadhi, Rudhi naAramu. Vanakomana vaAramu vaiti Uzi, Huri, Geteri naMesheki. Afakisadhi akanga ari baba vaShera uye Shera ari baba vaEbheri. Ebheri akaberekerwa vanakomana vaviri, mumwe ainzi Peregi, nokuti pamazuva ake nyika yakakamurwa. Zita romunun'una wake rainzi Jokitani. Jokitani akanga ari baba vaArimodhadhi, Sherefi, Azamavheti, Jera, Hadhoramu, Uzari, Dhikira, Obhari, Abhimaeri, Shebha, Ofiri, Havhita naJobhabhu. Vose ava vakanga vari vanakomana vaJokitani. Dunhu ravaigara raibvira kuMesha rakananga kuSefari, kunyika yezvikomo yokumabvazuva. Ava ndivo vanakomana vaShemu nedzimba dzavo uye nemitauro yavo munyika dzavo nendudzi dzavo. Idzi ndidzo dzimba dzavanakomana vaNoa maererano nezvizvarwa zvavo, pakati pendudzi dzavo. Kubva kuna ava ndudzi dzakapararira pamusoro penyika shure kwamafashamu. Genesisi chitsauko chegumi neimwe. Zvino nyika yose yakanga ino rurimi rumwe chete nokutaura kwakafanana. Vanhu vakati vachitamira kumabvazuva vakawana bani romuShinari vakagaramo. Vakataurirana vakati, Uyai, ngatiitei zvidhina tigozvipisa kwazvo. Vakashandisa zvidhina pachinzvimbo chamabwe uye bhitumini ikava dhaka ravo. Ipapo vakati, Uyai, ngatizvivakirei guta neshongwe inosvika kudenga denga, kuti tizviitire mukurumbira uye kuti tirege kupararira panyika yose. Asi Jehovha akaburuka pasi kuti azoona guta neshongwe yakanga ichivakwa navanhu. Jehovha akati, Kana vanhu ava vava somunhu mumwe, vachitaura rurimi rumwe chete, vakatanga kuita izvi, zvino hapana chinhu chavanoronga kuti vachiite chichavaomera. Uyai, ngatiburukei. tindovapesanisa mutauro wavo kuti varege kunzwisisana. Saka Jehovha akavaparadzira pamusoro penyika yose ipapo, uye vakarega kuvaka guta. Ndokusaka nzvimbo iyo yakanzi Bhabheri, nokuti ipapo Jehovha akapesanisa mutauro wenyika yose. Kubva ipapo Jehovha akavaparadzira pamusoro penyika yose. Iyi ndiyo rondedzero yamarudzi aShemu. Makore maviri shure kwamafashamu, Shemu paakanga ava namakore zana okuberekwa, akabereka Afakisadhi. Uye shure kwokubereka Afakisadhi, Shemu akararama kwamakore 500 uye akava navamwe vanakomana navanasikana. Afakisadhi akati ava namakore 35 okuberekwa, akabereka Shera. Uye shure kwokubereka kwake Shera, Afakisadhi akararama kwamakore 403 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Shera akati ava namakore 30 okuberekwa, akabereka Ebheri. Uye shure kwokubereka kwake Ebheri, Shera akararama kwamakore 403 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Ebheri akati ava namakore 34 okuberekwa, akabereka Peregi. Uye shure kwokubereka kwake Peregi, Ebheri akararama kwamakore 430 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Peregi akati ava namakore 30 okuberekwa, akabereka Reu. Uye shure kwokubereka kwake Reu, Peregi akararama kwamakore 207 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Reu akati ava namakore 32 okuberekwa, akabereka Serugi. Uye shure kwokubereka kwake Serugi, Reu akararama kwamakore 207 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Serugi akati ava namakore 30 okuberekwa, akabereka Nahori. Uye shure kwokubereka kwake Nahori, Serugi akararama kwamakore 200 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Nahori akati ava namakore 27 okuberekwa, akabereka Tera. Uye shure kwokubereka kwake Tera, Nahori akazorarama kwamakore 117 uye akazova navamwe vanakomana navanasikana. Shure kwokunge Nahori ava namakore 70 okuberekwa, akabereka Abhurama, Nahori naHarani. Iyi ndiyo rondedzero yavana vaTera. Tera akabereka Abhurama, Nahori naHarani, uye Harani akabereka Roti. Baba vake Tera vachiri vapenyu, Harani akafira muUri ravaKaradhia, munyika yaakaberekerwa. Vose vari vaviri Abhurama naNahori vakawana. Zita romukadzi waAbhurama rainzi Sarai, uye zita romukadzi waNahori rainzi Mirika. Akanga ari mwanasikana waHarani, baba vaMirika naIsika. Zvino Sarai akanga asingabereki, akanga asina vana. Tera akatora mwanakomana wake Abhurama, muzukuru wake Roti, mwanakomana waHarani, nomuroora wake Sarai, mukadzi womwanakomana wake Abhurama, uye vakaenda kuUri yavaKaradhia pamwe chete kuti vaende kuKenani. Asi vakati vasvika paHarani, vakagara ipapo. Tera akararama kwamakore 205 uye akafira paHarani. Genesisi chitsauko chegumi nembiri. Jehovha akanga ati kuna Abhurama, Siya nyika yako, vanhu vako neimba yababa vako, uye uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita rudzi rukuru uye ndichakuropafadza, ndichaita kuti zita rako rive guru, uye iwe uchava ropafadzo. Ndicharopafadza vaya vanokuropafadza, uye ani naani anokutuka ndichamutuka, uye marudzi ose ari panyika acharopafadzwa kubudikidza newe. Saka Abhurama akabva sezvaakanga audzwa naJehovha, uye Roti akaenda naye. Abhurama akanga ava namakore 75 okuberekwa paakasimuka kubva paHarani. Akatora mukadzi wake Sarai, mwanakomana womunun'una wake Roti, pfuma yose yavakanga vava nayo navanhu vavakanga vawana muHarani, uye vakasimuka vakaenda kunyika yeKenani uye vakasvika ikoko. Abhurama akafamba nomunyika kusvikira panzvimbo yomuti mukuru weMore paShekemu. Panguva iyoyo vaKenani vakanga vari munyika. Jehovha akazviratidza kuna Abhurama akati, Ndichapa nyika iyi kuvana vako. Saka akavakira Jehovha aritari ipapo, iye akanga azviratidza kwaari. Kubva ipapo akaenda mberi akananga kuzvikomo zviri kumabvazuva kweBheteri uye akadzika tende rake ikoko. Bheteri riri kumavirira uye Ai riri kumabvazuva. Akavakira Jehovha aritari ipapo uye akadana kuzita raJehovha. Uye Abhurama akasimuka akaenda mberi akananga kuNegevhi. Zvino nzara yakanga iripo panyika uye Abhurama akaburuka akaenda kuIjipiti kuti andogara ikoko kwechinguva nokuti nzara yakanga iri huru kwazvo. Paakanga oda kupinda muIjipiti, akati kumukadzi wake Sarai, Ndinoziva kuti uri mukadzi akanakisa. Pauchaonekwa navaIjipita, vachati, Uyu ndiye mukadzi wake. Ipapo vachandiuraya, asi iwe vachakurega uri mupenyu. Saka uti uri hanzvadzi yangu kuti ndigobatwa zvakanaka nokuda kwako uye upenyu hwangu hucharwirwa nokuda kwako. Abhurama akati asvika kuIjipiti, vaIjipita vakaona kuti akanga ane mukadzi akanaka kwazvo, uye machinda aFaro vakati vamuona vakandomurumbidza kuna Faro, uye vakabva vamutora vakamupinza mumuzinda wake. Akabata Abhurama zvakanaka nokuda kwake, uye Abhurama akava namakwai nemombe makono embongoro namakadzi, varandarume navarandakadzi uye nengamera. Asi Jehovha akatambudza Faro neveimba yake nehosha yakaipisisa nokuda kwaSarai, mukadzi waAbhurama. Saka Faro akadana Abhurama akati, Waiteiko kwandiri? Wakaregerereiko kundiudza kuti uyu mukadzi wako? Seiko wakati hanzvadzi yangu? Nokudaro ndakamutora kuti ave mukadzi wangu. Naizvozvo zvino hoyu mukadzi wako, mutore uende. Ipapo Faro akarayira varanda vake pamusoro paAbhurama, vakamurega achienda nomukadzi wake uye nezvinhu zvose zvaakanga anazvo. Genesisi chitsauko chegumi netatu. Saka Abhurama akakwidza achibva kuIjipiti akaenda kuNegevhi nomukadzi wake uye nezvinhu zvose zvaakanga anazvo, uye Roti akaenda naye. Abhurama akanga apfuma kwazvo pamombe nesirivha uye negoridhe. Kubva kuNegevhi akafamba nzvimbo nenzvimbo kudzamara asvika kuBheteri, kunzvimbo iri pakati peBheteri neAi, kwaimbova netende rake kare, uye kwaakanga atanga kuvaka aritari. Abhurama akadana kuzita raJehovha ikoko. Zvino Roti, uyo akanga achifamba naAbhurama, akanga ana makwai nemombewo namatende. Asi nyika haina kugona kuvaringana kuti vagare pamwe chete, nokuti pfuma yavo yakanga yakawanda kwazvo zvokuti vakanga vasisakwanisi kugara pamwe chete. Uye gakava rakamuka pakati pavafudzi vaAbhurama navafudzi vaRoti. VaKenani navaPerezi vakanga vachigarawo munyika panguva iyoyo. Saka Abhurama akati kuna Roti, Ngaparege kuva negakava pakati pako neni, kana pakati pavafudzi vako nevangu, nokuti tiri hama. Ko, nyika yose iyi haisi pamberi pako here? Ngatiparadzane, kana ukaenda kuruboshwe, ini ndichaenda kurudyi, kana ukaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboshwe. Roti akatarira kumusoro akaona bani rose reJorodhani kuti rakanga rakanyatsonyorova sebindu raJehovha, kufanana nenyika yeIjipiti kwakanangana neZoari. Panguva iyi Jehovha akanga achigere kuparadza Sodhomu neGomora. Saka Roti akazvisarudzira bani rose reJorodhani uye akasimuka akananga kumabvazuva. Varume vaviri ava vakaparadzana. Abhurama akagara munyika yeKenani, Roti akagara pakati pamaguta omumapani uye akadzika matende ake pedyo neSodhomu. Zvino varume veSodhomu vakanga vakaipa uye vaitadzira Jehovha kwazvo. Jehovha akati kuna Abhurama, Shure kwokubva kwaRoti, simudza meso ako kuti pauri ipapo uye utarire kumusoro nezasi, kumabvazuva nokumavirira. Nyika yose yauri kuona ndichakupa iwe navana vako nokusingaperi. Ndichaita kuti vana vako vave seguruva renyika, zvokuti kana pano munhu angagona kuverenga guruva, naizvozvo vana vako vachagona kuverengwawo. Enda, famba munyika, muurefu nomuupamhi hwayo, nokuti ndichaipa kwauri. Saka Abhurama akabvisa matende ake uye akandogara pedyo nemiti mikuru yeMamure paHebhuroni, uye akavakira Jehovha aritari ipapo. Genesisi chitsauko chegumi neina. Panguva iyoyo Amuraferi mambo weShinari, Arioko mambo weArasa, Kedhoraomeri mambo weEramu naTidhari mambo weGoimi vakaenda kunorwa naBhera mambo weSodhomu, Bhirisha mambo waGomora, Shinabhi mambo waAdhima, Shemebheri mambo weZebhoimi uye namambo weBhera, ndiro Zoari. Madzimambo ose aya akabatana pakurwa mumutapa weSidhimi, ndiro Gungwa roMunyu. Vakanga vari varanda vaKedhoraomeri kwamakore 12, asi vakamumukira mugore regumi namatatu. Mugore regumi namana Kedhoraomeri namadzimambo ainzwana naye vakabuda vakandokunda vaRefaiti muAshiteroti Kanaimi, ivo vaZuzi muHamu, vaEmi muShavhe Kiriataimi navaHori munyika yezvikomo yeSeiri, kusvikira kuEri Parani pedyo negwenga. Ipapo vakadzokera vakaenda kuEni Mishipati, ndiro Kadheshi, uye vakakunda nyika yose yavaAmareki pamwe chete navaAmori vakanga vachigara muHazizoni Tamari. Ipapo mambo weSodhomu, mambo weGomora, mambo weAdhima, mambo weZobhoimi namambo weBhera, ndiro Saori, vakabuda vakamira panzvimbo yavo yehondo mumutapa weSidhimi kuti varwe naKedhoraomeri mambo weEramu, Tidhari mambo weGoimi, Amuraferi mambo weShinari naArioki mambo weErasa, madzimambo mana achirwa namadzimambo mashanu. Zvino mupata weSidhimi wakanga uzere namakomba etara. Uye madzimambo eSodhomu neGomora paakatiza, vamwe varume vakawira maari uye vakasara vakatizira kuzvikomo. Madzimambo mana aya akatora pfuma yose yeSodhomu neGomora nezvokudya zvavo zvose vakaenda. Vakatorawo Roti mwanakomana womunun'una waAbhurama nepfuma yake, sezvo akanga achigara muSodhomu. Mumwe akapunyuka akauya akasvikoudza Abhurama muHebhuru. Zvino Abhurama akanga achigara pedyo nemiti mikuru yaMamure muAmori, munun'una waEshikori naAneri, avo vose vainzwanana naAbhurama. Abhurama akati anzwa kuti hama yake yakanga yatapwa, akadana varume vakanga vadzidziswa kurwa 317 vakaberekerwa mumba make, vakavatevera kusvikira paDhani. Abhurama akapatsanura vanhu vake panguva dzousiku kuti vandovarwisa, uye vakavakunda vakatevera kusvikira paHobhabhi kumusoro kweDhamasiko. Akadzosa zvinhu zvose uye akadzosawo hama yake Roti nepfuma yake, pamwe chete navakadzi navamwe vanhu. Shure kwokudzoka kwaAbhurama akunda Kedhoraomeri namadzimambo akanga abatana naye, mambo weSodhomu akabuda kuti azosangana naye mumupata weShave, ndiwo mupata wamambo. Ipapo Merikizedheki mambo weSaremu akamuvigira chingwa newaini. Akanga ari muprista waMwari Wokumusoro-soro, uye akaropafadza Abhurama achiti, Abhurama ngaaropafadzwe naMwari Wokumusoro-soro, Musiki wedenga napasi, uye Mwari Wokumusoro-soro ngaakudzwe, akaisa vavengi vako muruoko rwako. Ipapo Abhurama akamupa chegumi chezvinhu zvose. Mambo weSodhomu akati kuna Abhurama, Ndipe vanhu uzvichengetere hako pfuma. Asi Abhurama akati kuna mambo weSodhomu, Ndakasimudzira ruoko rwangu kuna Jehovha, Mwari Wokumusoro-soro, Musiki wedenga napasi, uye ndakaita mhiko kuti handizogamuchiri chinhu chako, kunyange rushinda kana rukanda rweshangu, kuti urege kuzoti, Ndakapfumisa Abhurama. Handina chinhu chandinogamuchira kunze kwezvakadyiwa navanhu vangu uye mugove wavanhu vakaenda neni. Aneri, Shikori naMamure ngavatore mugove wavo ivavo. Genesisi chitsauko chegumi neshanu. Shure kwaizvozvo, shoko raJehovha rakasvika kuna Abhurama muchiratidzo richiti, Usatya, Abhurama, ndiri nhoo yako, mubayiro wako mukuru chaizvo. Asi Abhurama akati, Haiwa Ishe Jehovha, muchandipeiko sezvo ndisina mwana, uye Eriezeri weDhamasiko ndiye achava mudyi wenhaka yangu here? Uye Abhurama akati, Hamuna kundipa vana, saka muranda ari mumba mangu ndiye achava mudyi wenhaka yangu. Ipapo shoko raJehovha rakasvika kwaari richiti, Murume uyu haangavi mudyi wenhaka yako, asi mwanakomana anobva mumuviri wako ndiye achava mudyi wenhaka yako. Akamutora akamubudisa panze akati, Tarisa kumusoro kumatenga uye uverenge nyeredzi, uone zvirokwazvo kana ukakwanisa kudziverenga. Ipapo akati kwaari, Ndizvo zvichaita vana vako. Abhurama akatenda Jehovha, uye iye akamuti ndiko kururama kwake. Akatiwo kwaari, Ndini Jehovha akakubudisa munyika yeUri yavaKeradhiya kuti ndikupe nyika iyi kuti uitore ive yako. Asi Abhurama akati, Haiwa Ishe Jehovha, ndingaziva seiko kuti ndichaitora? Saka Jehovha akati kwaari, Ndivigire tsiru, mbudzi negondohwe, chimwe nechimwe chazvo china makore matatu, pamwe chete nenjiva uye nehangaiwa. Abhurama akauyisa zvose izvi kwaari, akazvigura napakati uye akaronga hafu dzacho dzakatarisana, asi shiri haana kudzipamura napakati. Ipapo shiri dzinodya nyama dzakaburukira panyama, asi Abhurama akadzidzinga. Zuva parakanga rovira, Abhurama akabatwa nehope huru, uye rima guru rinotyisa rakauya pamusoro pake. Ipapo Jehovha akati kwaari, Uzive zvirokwazvo kuti zvizvarwa zvako zvichava vatorwa munyika isati iri yavo, uye vachabatwa senhapwa, uye vachibatwa zvakaipa kwamakore 400. Asi ndicharanga rudzi rwavachashandira senhapwa, uye shure kwaizvozvo vachabuda vaine pfuma zhinji kwazvo. Kunyange zvakadaro, iwe uchaenda kumadzibaba ako norugare, uye uchavigwa wakwegura kwazvo. Parudzi rwechina zvizvarwa zvako zvichadzoka pano, nokuti chivi chavaAmori hachisati chasvika pakuzara kwacho. Zuva rakati ravira uye kwasviba, choto chinopfungaira utsi uye nomwenje unopfuta zvakaonekwa uye zvikapfuura napakati penhindi. Pazuva iro Jehovha akaita sungano naAbhurama akati, Nyika iyi ndinoipa kuzvizvarwa zvako, kubva kurwizi rweIjipiti kusvikira kurwizi rukuru Yufuratesi, nyika yavaKeni navaKenazi, vaKadhimoni, vaHiti, vaPerezi, vaRefaimi, vaAmori, vaKenani, vaGiragashi navaJebhusi. Genesisi chitsauko chegumi nenhanhatu. Zvino Sarai mukadzi waAbhurama akanga asina kumuberekera vana, asi iye akanga ano murandakadzi wechiIjipiti ainzi Hagari. Saka akati kuna Abhurama, Jehovha akandikonesa kubereka vana. Enda hako undovata nomurandakadzi wangu, zvimwe ndingaita mhuri kubudikidza naye. Abhurama akabvuma zvakanga zvataurwa naSarai. Saka shure kwokugara kwaAbhurama kwamakore gumi muKenani, Sarai mukadzi wake akatora Hagari murandakadzi wake wechiIjipita akamupa kumurume wake kuti ave mukadzi wake. Akavata naHagari, uye Hagari akabata pamuviri. Paakaziva kuti akanga ava napamuviri, akatanga kuzvidza tenzikadzi wake. Ipapo Sarai akati kuna Abhurama, Ndiwe waita kuti nditambudzike. Ndakaisa murandakadzi wangu mumaoko ako, uye zvino zvaava kuziva kuti ava napamuviri, ava kundizvidza. Mwari ngaatonge pakati pangu newe. Abhurama akati, Murandakadzi wako ari mumaoko ako, ita naye zvaunofunga kuti zvakaisvonaka. Ipapo Sarai akabata Hagari zvakaipa, saka akatiza. Mutumwa waJehovha akawana Hagari ari pedyo netsime raiva murenje. Rakanga riri tsime rakanga riri parutivi pomugwagwa unoenda kuShuri. Uye akati, Hagari, murandakadzi waSarai, wabvepiko uye uri kuendepiko? Iye akati, Ndiri kutiza kubva kuna tenzikadzi wangu Sarai. Ipapo mutumwa waJehovha akati kwaari, Dzokera kuna tenzikadzi wako unozvininipisa pasi pake. Mutumwa akatizve, Ndichawandisa zvizvarwa zvako zvokuti havangaverengeki. Mutumwa waJehovha akatiwo kwaari, Iye zvino wava nemimba uye uchava nomwanakomana, uchamutumidza zita rokuti Ishumaeri, nokuti Jehovha anzwa nezvokutambura kwako. Achava mbongoro yomusango, ruoko rwake rucharwa navanhu vose, uye ruoko rwavanhu vose rucharwa naye, uye achararama mukupesana nehama dzake dzose. Hagari akapa zita iri kuna Jehovha akataura naye akati, Ndimi Jehovha anondiona, nokuti akati, Zvino ndaona iye anondiona. Ndokusaka tsime rakanzi Bheeri Rahai Roi richiripo pakati peKadheshi neBheredhi. Saka Hagari akaberekera Abhurama mwanakomana, uye Abhurama akapa zita rokuti Ishumaeri kumwanakomana waakanga abereka. Abhurama akanga ava namakore 66 okuberekwa paakaberekerwa mwanakomana naHagari. Genesisi chitsauko chegumi nenomwe. Abhurama akati ava namakore 78 okuberekwa, Jehovha akazviratidza kwaari akati, Ndini Mwari Wamasimba Ose. Famba pamberi pangu uye uve wakarurama. Ndichasimbisa sungano yangu pakati pangu newe uye ndichakukurisa kwazvo. Abhurama akawira pasi nechiso chake, uye Mwari akati kwaari, Kana ndirini, iyi ndiyo sungano yangu newe, uchava baba vendudzi zhinji. Hauchazonzi Abhurama, zita rako richanzi Abhurahama, nokuti ndakuita baba vendudzi zhinji. Ndichakuita kuti uve navana vazhinji, ndichaita ndudzi kubva mauri, uye madzimambo achabva pauri. Ndichasimbisa sungano yangu sesungano isingaperi pakati pangu newe uye nezvizvarwa zvako zvinotevera kumarudzi achauya, kuti ndive Mwari wako naMwari wezvizvarwa zvako zvinotevera. Nyika yose yeKenani mauri mutorwa zvino ndichaipa kwauri nokusingaperi kuti ive yako nezvizvarwa zvako zvinokutevera, uye ini ndichava Mwari wako. Ipapo Mwari akati kuna Abhurahama, Kana uriwe, unofanira kuchengeta sungano yangu iwe nezvizvarwa zvako zvinokutevera kumarudzi achauya. Iyi ndiyo sungano yangu newe nezvizvarwa zvako zvinotevera, sungano yaunofanira kuchengeta. Munhurume wose ari pakati penyu anofanira kudzingiswa. Unofanira kudzingiswa, uye ichi chichava chiratidzo chesungano pakati pangu newe. Kubva kuzvizvarwa zvinotevera, mwanakomana mumwe nomumwe ari pakati penyu ava namazuva masere okuberekwa anofanira kudzingiswa, kusanganisa navaya vakaberekerwa mumba mako kana vakatengwa nemari kumutorwa vaya vasiri vana vako. Angava akaberekerwa mumba mako kana akatengwa nemari yako, vanofanira kudzingiswa. Sungano yangu panyama yenyu inofanira kuva sungano isingaperi. Munhurume upi zvake asina kudzingiswa panyama achabviswa pavanhu vokwake, aputsa sungano yangu. Mwari akatiwo kuna Abhurahama, Kana ari Sarai mukadzi wako, hauchazomutizve Sarai, zita rake richanzi Sara. Ndichamuropafadza uye zvirokwazvo ndichakupa mwanakomana naye. Ndichamuropafadza kuitira kuti agozova mai vendudzi, madzimambo amarudzi achabva kwaari. Abhurahama akawira pasi nechiso chake akaseka uye akati mumwoyo make, Ko, mwanakomana angaberekwa nomunhu ava namakore zana okuberekwa here? Ko, Sara angabereka mwana iye ava namakore makumi mapfumbamwe here? Uye Abhurahama akati kuna Mwari, Dai hazvo Ishumaeri agara hake pamaropafadzo enyu! Ipapo Mwari akati, Hongu, asi mukadzi wako Sara achakuberekera mwanakomana, uye uchamutumidza kuti Isaka. Ndichasimbisa sungano yangu sesungano isingaperi yezvizvarwa zvake zvinomutevera, uye kana ari Ishumaeri, ndakanzwa. Ndichamuropafadza zvirokwazvo, ndichamuita kuti ave navana vazhinji, uye ndichaita kuti vawande kwazvo. Achava baba wavatongi gumi namaviri, uye ndichamuita rudzi rukuru. Asi ndichasimbisa sungano yangu naIsaka, uyo achaberekerwa iwe naSara nenguva ino gore rinouya. Akati apedza kutaura naAbhurahama, Mwari akakwira kumusoro achibva paari. Pazuva racho iroro, Abhurahama akatora mwanakomana wake Ishumaeri navose vakaberekwa mumba make kana vakanga vatengwa nemari, vanhurume vose vaiva mumba make akavadzingisa, sezvaakanga audzwa naMwari. Abhurahama akanga ava namakore makumi mapfumbamwe namapfumbamwe okuberekwa paakadzikiswa, uye Ishumaeri mwanakomana wake akanga ava namakore gumi namatatu okuberekwa. Abhurahama naIshumaeri mwanakomana wake vakadzingiswa vose zuva rimwe chete iroro, uye munhurume wose aiva mumba maAbhurahama, kusanganisa vaya vakaberekerwa mumba make kana vakanga vatengwa kubva kuvatorwa, vakadzingiswa pamwe chete naye. Genesisi chitsauko chegumi nesere. Jehovha akazviratidza kuna Abhurahama pedyo nemiti mikuru yaMamure panguva yaakanga agere pamukova wokupinda patende rake masikati zuva richipisa. Abhurahama akasimudza meso ake ndokuona varume vatatu vamire naye. Akati avaona, akamhanya achibva pamukova wetende rake kuti anosangana navo uye akakotamira pasi. Akati, Kana ndawana nyasha pamberi penyu, ishe wangu, musapfuura henyu muranda wenyu. Regai muvigirwe mvura shoma, mugoshamba tsoka dzenyu mose uye mugozorora pasi pomuti uyu. Regai ndikutorerei zvokudya kuti mudye, kuitira kuti musimbiswe ipapo mugoenderera henyu mberi norwendo rwenyu, sezvo zvino masvika pamuranda wenyu. Vakapindura vakati, Zvakanaka, ita hako sezvawareva. Saka Abhurahama akakurumidza kuenda kutende kuna Sara akati kwaari, Kurumidza, tora zviyero zvitatu zvoupfu hwakatsetseka uhukanye ugobika chingwa. Ipapo iye akamhanyira kumombe akandosarudza mhuru yakaisvonaka akaipa kumuranda, uyo akakurumidza kuigadzira. Ipapo akauyisa ruomba nomukaka uye nemhuru yakanga yagadzirwa akazvigadzika pamberi pavo. Pavakanga vachidya, akamira pedyo navo pasi pomuti. Vakamubvunza vakati, Mukadzi wako Sara aripiko? Iye akati, Ari mutende umo. Ipapo Jehovha akati, Zvirokwazvo ndichadzokazve gore rinouya senguva inenge seino, uye Sara mukadzi wako achava nomwanakomana. Zvino Sara akanga achiteerera ari pamukova wetende wakanga uri shure kwake. Abrahama naSara vakanga vakwegura uye vava namakore mazhinji, uye Sara akanga atopfuura zera rokubereka vana. Saka Sara akaseka mumwoyo make paakafunga achiti, Ndichazovawo nomufaro uyu here zvino shure kwokuchembera kwangu, vatenzi vangu vakwegura? Ipapo Jehovha akati kuna Abrahama, Seiko Sara aseka achiti, Ndichava nomwana zvechokwadi here, sezvo zvino ndakwegura? Pane chinhu chakaoma kuna Jehovha here? Ndichadzokazve kwauri gore rinouya senguva dzakatarwa, uye Sara achava nomwanakomana. Sara akatya, saka akareva nhema akati, Handina kuseka. Asi iye akati, Hongu waseka. Varume vakati vasimuka kuti vaende, vakatarisa vakananga zasi kuSodhomu, uye Abrahama akafamba navo achivaperekedza. Ipapo Jehovha akati, Ko, ndichavanzira Abrahama zvandiri kuda kuita here? Zvirokwazvo Abrahama achava rudzi rukuru rune simba, uye ndudzi dzose dzapanyika dzicharopafadzwa kubudikidza naye. Nokuti ndakamusarudza kuti agotungamirira vana vake neveimba yake kuti vachengete nzira yaJehovha nokuita zvakanaka nezvakarurama, kuitira kuti Jehovha agouyisa pamusoro paAbrahama zvaakamuvimbisa. Ipapo Jehovha akati, Kuchema pamusoro peSodhomu neGomora kukuru kwazvo, uye chivi chavo chaipisisa, zvokuti ndichaburuka kuti ndinoona kana zvavakaita zvakanyanya kuipa sokuchema kwakasvika kwandiri. Kana zvisina kudaro ndichazviziva. Vanhu vaya vakabvapo uye vakaenda vakananga kuSodhomu, asi Abrahama akaramba amire pamberi paJehovha. Ipapo Abrahama akaswedera kwaari akati, Ko muchaparadza vakarurama pamwe chete navakaipa here? Ko kana muguta mune vanhu 50 vakarurama, muchariparadza zvechokwadi here, mukasasiya nzvimbo iyi nokuda kwavanhu 50 varimo? Zvakadaro ngazvive kure nemi kuti muite chinhu chakadai, kuti muuraye vakarurama pamwe chete navatadzi, muchiitira vakarurama zvakafanana navatadzi. Zvakadaro ngazvive kure nemi. Ko mutongi wenyika yose haangaiti zvakarurama here? Jehovha akati, Kana ndikawana vanhu vakarurama 50 vari muguta reSodhomu, ndichaponesa nzvimbo yose nokuda kwavo. Ipapo Abhurahama akataurazve akati, Zvino zvandatanga kudai kuti nditaure kuna Ishe, kunyange hazvo ndisiri chinhu asi guruva namadota, ko kana kukashayiwa vashanu kune vakarurama vana 50? Muchaparadza guta rose nokuda kwavashanu ava here? Akati, Kana ndikawana 45 imomo, handingaparadzi. Zvakarezve akataura kwaari akati, Ko kana kukawanikwa 40 chete? Iye akati, Nokuda kwamakumi mana iwayo handingaiti izvozvo. Ipapo akati, Ishe ngaarege kunditsamwira, asi regai nditaure hangu. Ko kana 30 chete vakawanikwamo? Iye akapindura akati, Handingaiti izvozvo kana ndikawana 30 chete. Abrahama akati, Zvino zvandatsunga hangu kudai kuti nditaure kuna Ishe, ko kana 20 akawanikwamo? Iye akati, Nokuda kwamakumi maviri iwayo handingariparadzi. Ipapo akati, Ishe ngaarege kunditsamwira, asi regai hangu nditaurezve kamwe chete. Ko kana gumi chete vakawanikwamo? Iye akapindura akati, Nokuda kwaivavo gumi handingariparadzi. Jehovha akati apedza kutaura naAbhurahama, akabva, uye Abhurahama akadzokera kumba kwake. Genesisi chitsauko chegumi nepfumbamwe. Vatumwa vaviri vakasvika muSodhomu madekwana, uye Roti akanga agere pasuo reguta. Akati achivaona, akasimuka kuti anosangana navo, uye akakotamisa uso hwake pasi. Akati, Madzishe angu, ndapota hangu, tsaukirai henyu kumba kwomuranda wenyu, mushambidze henyu tsoka dzenyu uye mugovata usiku huno. Ipapo mugoenda henyu mangwana mangwanani. Ivo vakati, Kwete, tichavata hedu pachivara usiku huno. Asi akavakumbirisa zvokuti vakatenda kuenda naye uye vakapinda mumba make. Akavagadzirira zvokudya, akabika chingwa chisina mbiriso, uye vakadya. Vasati vaenda kundovata, varume vose vaibva kumativi ose eguta reSodhomu, vose vaduku navakuru, vakakomba imba. Vakadana Roti vachiti, Varipiko varume vapinda mumba mako usiku huno? Vaburitse kuno kwatiri kuti tivate navo. Roti akabuda kunze kuti andosangana navo uye akapfiga mukova shure kwake. Akati, Kwete, shamwari dzangu, regai kuita chinhu ichi chakaipa. Tarirai, ndina vanasikana vaviri vasina kutongovata nomurume. Regai ndivabudisire kwamuri, uye mungagona kuita zvamunoda navo. Asi musaita kana chinhu kuvarume ava, nokuti vakavanda pasi pedenga rangu. Ivo vakati, Suduruka. Uye vakati, Munhu uyu akauya pano ari mutorwa, asi zvino ava kuda kutitonga. Tichakuitira zvakaipa iwe kupfuura ivo. Vakaramba vachimumanikidza Roti uye vakaswedera mberi kuti vapaze gonhi. Asi varume vaiva mukati vakatambanudza maoko avo vakakwevera Roti mumba uye vakapfiga mukova. Ipapo vakapofumadza varume vakanga vari pamukova wemba, vaduku navakuru, zvokuti havana kuzogona kuona mukova. Varume vaviri vakati kuna Roti, Una vamwe vanhu pano here, vakuwasha, vanakomana kana vanasikana, kana mumwe wako zvako ari muguta? Vabudise muno, nokuti tiri kuzoparadza nzvimbo ino. Kuchema kuna Jehovha pamusoro pavanhu ava kwakura zvokuti atituma kuzoriparadza. Saka Roti akabuda akandotaura kuvakuwasha vake vakanga vatsidza kuti vachawana vanasikana vake. Akati, Kurumidzai kubva panzvimbo ino, nokuti Jehovha ari kuda kuparadza guta. Asi vakuwasha vake vakafunga kuti aiita zvejee navo. Mambakwedza vatumwa vakakurudzira Roti vachiti, Kurumidza, tora mukadzi wako navanasikana vako vaviri vaunavo, kuti murege kuparadzwa kana guta roparadzwa. Akati achinonoka, varume vakabata ruoko rwake uye namaoko omukadzi wake neavanasikana vake vaviri vakavabudisa zvakanaka kunze kwoguta, nokuti Jehovha akavanzwira tsitsi. Vakati vachangovabudisa kunze, mumwe wavo akati, Tizai nokuda kwoupenyu hwenyu! Musacheuka uye musamira papi zvapo mubani. Tizirai kumakomo kuti murege kuparadzwa. Asi Roti akati kwavari, Kwete, madzibaba angu, ndapota, muranda wenyu awana nyasha pamberi penyu, uye maratidza unyoro hukuru kwandiri, zvamarwira upenyu hwangu, asi handigoni kutizira kumakomo, njodzi iyi ingazondibata uye ndingazofa. Tarirai, herino guta riri pedyo randingatizira kwariri, uye iduku zvaro, regai nditizire kwariri, iduku kwazvo, handizvo here? Ipapo upenyu hwangu hucharwirwa. Akati kwaari, Zvakanaka, ndichaitawo zvawakumbira, handisi kuzoparadza guta rauri kureva. Asi chitizira ikoko nokukurumidza, nokuti handigoni kuita chinhu chipi zvacho kusvikira masvika kwariri. Ndokusaka guta iri richinzi Zoari. Kusvika kwakaita Roti paZoari, zuva rakanga rakwira pamusoro penyika. Ipapo Jehovha akanayisa safuri inopfuta pamusoro peSodhomu neGomora zvichibva kudenga kuna Jehovha. Naizvozvo akaparadza maguta ayo uye nebani rose navose vakanga vagere mumaguta uyewo nezvose zvakanga zvamera munyika. Asi mukadzi waRoti akacheuka akava shongwe yomunyu. Fume mangwana mangwanani, Abhurahama akamuka akadzokera kunzvimbo yaakanga amira pamberi paJehovha. Akatarisa zasi kwakanangana nokuSodhomu neGomora, kwakatarisana nokunyika yose yebani, akaona utsi hwakawanda huchisumuka kubva panyika, kufanana noutsi hunobva pachoto. Saka Mwari paakaparadza maguta omubani, akarangarira Abhurahama uye akabudisa Roti kubva panjodzi yakaparadza maguta makanga muchigara Roti. Roti navanasikana vake vaviri vakabva paZoari vakandogara mumakomo, nokuti akanga achitya kugara muZoari. Iye navanasikana vake vakagara mubako. Rimwe zuva mwanasikana wake mukuru akati kumuduku wake, Baba vedu vakwegura, uye pano hapana varume vokuti vavate nesu, setsika nenyika yose. Ngatinwisei baba vedu waini tigorara navo, kuti tichengetedze rudzi rwedu kubudikidza nababa vedu. Usiku ihwohwo vakanwisa baba vavo waini, uye mwanasikana mukuru akapinda akavata navo. Ivo havana kuziva kuvata kwake pasi kana kumuka kwake. Pazuva rakatevera mwanasikana mukuru akati kumuduku wake, Madeko ndakavata nababa vangu. Ngativanwiseizve waini usiku huno, iwe ugopinda undovata navo kuitira kuti tichengete rudzi rwedu kubudikidza nababa vedu. Saka vakaita kuti baba vavo vanwezve waini usiku ihwohwo, uye mwanasikana muduku akapinda akandovata navo. Ivo havana kuziva kuvata kwake pasi kana kumuka kwake. Saka vanasikana vose vaRoti vakava nemimba nababa vavo. Mwanasikana mukuru akava nomwanakomana akamutumidza zita rokuti Moabhu, ndiye baba wavaMoabhu vanhasi. Mwanasikana muduku akavawo nomwanakomana uye akamutumidza zita rokuti Bheniami, ndiye baba wavaAmoni vanhasi. Genesisi chitsauko chemakumi maviri. Zvino Abhurahama akabvapo akapinda mudunhu rokuNegevhi akandogara pakati peKadheshi neShuri. Akagara muGerari kwechinguva. Uye ikoko Abhurahama akati nezvomukadzi wake Sara, Ihanzvadzi yangu. Ipapo Abhimereki mambo weGareri akatuma vanhu kuti vandotora Sara. Asi Mwari akauya kuna Abhimereki usiku mukurota uye akati kwaari, Wakangoita somunhu akafa nokuda kwomukadzi wawatora, mukadzi womunhu. Zvino Abhimereki akanga asati aswedera kwaari, saka akati, Ishe, muchaparadza rudzi rusina mhosva here? Ko iye haana kuti kwandiri ihanzvadzi yangu here? Naiyewo mukadzi haana kuti kwandiri ihanzvadzi yangu here? Ndakaita izvi nehana yakachena uye namaoko akachena. Ipapo Mwari akati kwaari mukurota, Hongu, ndinozviziva kuti wakaita izvi nehana yakachena, nokudaro ndakukonesa kuti unditadzire. Ndosaka ndisina kukutendera kuti umubate. Zvino chidzosera mukadzi womurume uyu, nokuti muprofita uyu achakunyengeterera urarame. Asi kana usina kumudzosa, uzive kuti iwe navose vari vako muchafa. Mangwanani akatevera, Abhimereki akadana varanda vake vose, uye paakavaudza zvose zvakanga zvaitika, vakatya kwazvo. Ipapo Abhimereki akadana Abhurahama kuti apinde. Akati, Waiteiko kwatiri? Ndakakutadzira zvakaita seiko zvawauyisa mhosva huru yakadai pamusoro pangu napamusoro poumambo hwangu? Wandiitira zvinhu zvisingafaniri kuitwa. Uye Abhimereki akabvunza Abhurahama akati, Wakaoneiko chakaita kuti uite izvi? Abhurahama akapindura akati, Ndakati mumwoyo mangu, Zvirokwazvo munzvimbo ino hamuna kutya Mwari, uye vachandiuraya nokuda kwomukadzi wangu. Zvisinei hazvo, zvirokwazvo ihanzvadzi yangu, mwanasikana wababa vangu, kunyange hazvo asina kuberekwa namai vangu. Uye akazova hake mukadzi wangu. Uye Mwari paakandiita kuti ndifambe kubva paimba yababa vangu, ndakati kwaari, Izvi ndizvo zvaungandiratidza nazvo madiro aunondiita, kwose kwatinoenda, utaure pamusoro pangu uchiti, Ihanzvadzi yangu. Ipapo Abhimereki akauya namakwai nemombe uye navarandarume navarandakadzi akavapa kuna Abhurahama, uye akadzosa Sara mukadzi wake. Uye Abhimereki akati, Nyika yangu iri pamberi pako, gara paunoda. Kuna Sara akati, Ndiri kupa hanzvadzi yako mashekeri chiura esirivha. Ichi ndicho chichava chifukidzo pamusoro pemhosva yandakaita kwauri pamberi pavose vaunavo. Waruramiswa kwazvo. Ipapo Abhurahama akanyengetera kuna Mwari, uye Mwari akaporesa Abhimereki, mukadzi wake uye navarandakadzi vake kuti vakwanise kuita vana zvakare, nokuti Jehovha akanga azarira zvizvaro zvavo zvose muimba yaAbhimereki nokuda kwaSara mukadzi waAbhurahama. Genesisi chitsauko chemakumi maviri neimwe. Zvino Jehovha akaitira Sara nyasha sezvaakanga areva, uye Jehovha akaitira Sara zvaakanga avimbisa. Sara akava nemimba uye akaberekera Abrahama mwanakomana munguva yokukwegura kwake, panguva chaiyo yakanga yavimbiswa naMwari. Abrahama akatumidza mwanakomana waakaberekerwa naSara zita rokuti Isaka. Mwanakomana wake Isaka paakanga ava namazuva masere okuberekwa, Abhurahama akamudzingisa, sezvaakanga arayirwa naMwari. Abhurahama akanga ava namakore okuberekwa zana paakaberekerwa mwanakomana wake Isaka. Sara akati, Mwari andivigira kuseka, uye vose vachanzwa nezvazvo vachaseka neni. Uye akatizve, Ndianiko aizoti kuna Abhurahama, Sara achazorera vana, asi ndamuberekera mwanakomana panguva yokukwegura kwake. Mwana akakura uye akarumurwa, uye pazuva rokurumurwa Isaka, Abhurahama akaita mutambo mukuru. Asi Sara akaona mwanakomana akanga aberekerwa Abhurahama naHagai muIjipita achiseka, ndokubva ati kuna Abhurahama, Dzinga mukadzi murandakadzi uyo nomwanakomana wake, nokuti mwanakomana womurandakadzi uyo haangatongogovani nhaka nomwanakomana wangu Isaka. Nyaya iyi yakatambudza Abhurahama zvikuru kwazvo nokuti yaiva nechokuita nomwanakomana wake. Asi Mwari akati kwaari, Usanyanya kutambudzika hako pamusoro pomwanakomana uye napamusoro pomurandakadzi wako. Teerera zvaunoudzwa naSara, nokuti muna Isaka ndimo muchaverengerwa vana vako. Ndichaitawo rudzi kubudikidza nomwanakomana womurandakadzi, nokuti naiyewo mwanakomana wako. Mangwanani akatevera, Abrahama akatora zvokudya neguchu redehwe rine mvura akazvipa kuna Hagari. Akazviisa pamapfudzi ake, ipapo akamuendesa pamwe chete nomukomana. Akaenda uye akadzungaira ari mugwenga reBheerishebha. Mvura yaiva muguchu redehwe yakati yapera, akaisa mukomana pasi pegwenzi. Ipapo akabvapo akandogara pedyo naipo nhambwe inenge ingasvika museve nokuti akafunga mumwoyo make akati, Handingatariri mukomana achifa. Uye agere pedyo ipapo akatanga kuchema. Mwari akanzwa mukomana achichema, uye mutumwa waMwari akadana Hagari kubva kudenga akati kwaari, Zvaita seiko Hagari? Usatya, Mwari anzwa kuchema kwomukomana paakavata apo. Simudza mukomana umubate muruoko, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake uye akaona tsime remvura. Saka akaenda akandozadza guchu nemvura ndokubva apa mukomana kuti anwe. Mwari akava nomukomana pakukura kwake, akagara mugwenga akazova munhu aipfura nouta. Paakanga achigara mugwenga reParani, mai vake vakamutsvakira mukadzi aibva kuIjipiti. Panguva iyoyo Abhimereki naPikori mukuru wamauto ake akati kuna Abhurahama, Mwari anewe pazvinhu zvose zvaunoita. Zvino ndipikire pano pamberi paMwari kuti hauzondinyengeri ini, kana vana vangu, kana zvizvarwa zvangu. Ndiitirei tsitsi ini nenyika yaugere mairi somutorwa, kuti sezvandakakuitira tsitsi, uchaita zvimwe chetezvo newewo. Abhurahama akati, Ndinopika. Ipapo Abhurahama akamhan'ara kuna Abhimereki pamusoro petsime remvura rakanga ratorwa navaranda vaAbhimereki. Asi Abhimereki akati, Handizivi akaita izvozvo. Iwe hauna kundiudza, uye ndatozvinzwa izvozvo nhasi chaiye. Saka Abhurahama akauya namakwai nemombe akazvipa kuna Abhimereki, uye varume vaviri ava vakaita sungano. Abhurahama akatsaura sheche nomwe dzamakwayana kubva kuboka, uye Abhimereki akabvunza Abhurahama akati, Cheche dzamakwai idzi dzawatsaura dzinoreveiko? Akapindura achiti, Gamuchira makwayana manomwe aya kubva muruoko rwangu sechapupu chokuti ndini ndakachera tsime iri. Saka nzvimbo iyo yakanzi Bheerishebha nokuti varume vaviri ava vakapika mhiko ipapo. Mushure mokuitwa kwesungano paBheerishebha, Abhimereki naPikori mukuru wamauto ake vakadzokera kunyika yavaFiristia. Abhurahama akadyara muti womutamarisiki muBheerishebha uye ipapo akadana kuzita raJehovha, Mwari wokusingaperi. Uye Abhurahama akagara munyika yavaFiristia kwenguva refu. Genesisi chitsauko chemakumi maviri nembiri. Shure kwaizvozvo Mwari akaedza Abhurahama, akati kwaari, Abhurahama, iye akati, Ndiri pano hangu. Ipapo Mwari akati, Tora mwanakomana wako, mwanakomana wako mumwe oga, Isaka, iye waunoda, uende kunyika yeMoria, umubayire ikoko sechipiriso chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Abhurahama akamuka akasunga mbongoro yake, akatora varanda vake vaviri nomwanakomana wake Isaka. Akati atema huni dzechipiriso chinopiswa dzakakwana, akasimuka akaenda kunzvimbo yaakanga audzwa nezvayo naMwari. Pazuva rechitatu Abhurahama akasimudza meso ake akaona nzvimbo yacho ichiri kure. Akati kuvaranda vake, Sarai henyu pano nembongoro iyi, ini nomukomana timboyambukira uko, tichandonamata tigodzoka hedu kwamuri. Abhurahama akatora huni dzechipiriso chinopiswa akadziisa pana Isaka mwanakomana wake, uye iye pachake akatakura moto nebanga. Pavakanga vachifamba pamwe chete vari vaviri, Isaka akataura nababa vake Abrahama akati, Baba! Abrahama akati, Chiiko mwanangu? Isaka akati, Moto nehuni zviri pano, asi gwayana rechipiriso chinopiswa riripiko? Abrahama akapindura akati, Mwari pachake ndiye achapa gwayana rechipiriso chinopiswa, mwanakomana wangu. Vakati vasvika panzvimbo yaakanga ataurirwa nezvayo naMwari, Abrahama akavaka aritari ipapo uye akaisa huni pamusoro payo. Akasunga mwanakomana wake Isaka akamuradzika paaritari pamusoro pehuni. Ipapo akatambanudza ruoko rwake akatora banga kuti auraye mwanakomana wake. Asi mutumwa waJehovha akadanidzira kwaari kubva kudenga akati, Abrahama, Abrahama! Iye akapindura akati, Ndiri pano hangu. Akati, Usaisa ruoko rwako pamukomana, usamboita chimwe chinhu kwaari. Zvino ndava kuziva kuti unotya Mwari, nokuti hauna kundinyima mwanakomana wako, mwanakomana wako mumwe oga. Abrahama akasimudza meso ake, uye ipapo padenhere akaona gondohwe rakabatwa nenyanga dzaro. Akaendapo akatora gondohwe akaribayira sechipiriso chinopiswa. Saka Abrahama akatumidza nzvimbo iyo kuti Jehovha achapa, uye nanhasi zvinonzi pagomo raJehovha ndipo pazvichapiwa. Mutumwa waJehovha akadana kuna Abrahama kubva kudenga kechipiri akati, Ndinopika neni pachangu, ndizvo zvinotaura Jehovha, kuti nokuda kwokuti waita izvi uye kuti hauna kundinyima mwanakomana wako, mwanakomana wako mumwe oga, zvirokwazvo ndichakuropafadza uye ndichaita kuti zvizvarwa zvako zviwande senyeredzi dzokudenga uye sejecha riri pamahombekombe egungwa. Zvizvarwa zvako zvichatora maguta avavengi vavo, uye kubudikidza navana vako ndudzi dzose dzapanyika dzicharopafadzwa, nokuti wanditeerera. Ipapo Abrahama akadzokera kuvaranda vake, vakasimuka vose pamwe chete vakaenda kuBheerishebha. Shure kwaizvozvo Abrahama akaudzwa kuti, Mirika ava maiwo, akaberekera munun'una wako Nahori vanakomana vanoti, Uzi dangwe, Bhuzi munun'una wake, Kemueri baba vaAramu, Kesedhi, Hazo, Piridhashi, Jidhirafi naBhetueri. Bhetueri akabereka Rabheka. Mirika akaberekera Nahori munun'una waAbrahama vanakomana vasere ava. Murongo wake ainzi Reuma, naiyewo akava navanakomana vaiti Tebha, Gahamu, Tahashi naMaaka. Genesisi chitsauko che23. Sara akararama akasvika makore 127 okuberekwa. Akafira paKiriati Abha, ndiro Hebhuroni munyika yeKenani, uye Abrahama akandochema Sara akaungudza pamusoro pake. Ipapo Abrahama akasimuka kubva parutivi pomukadzi wake akanga afa akandotaura navaHiti akati, Ndiri mutorwa nomueni pakati penyu, nditengesereiwo nzvimbo pano yokuviga kuti ndigogona kuviga vakafa vangu. VaHiti vakapindura Abrahama vakati, Ishe, tinzwei, imi muri muchinda mukuru pakati pedu, vigai henyu akafa wenyu muguva rakaisvonaka pakati pamakuva edu. Hakuna munhu pakati pedu angakunyimai guva rake kuti muvige akafa wenyu. Ipapo Abrahama akasimuka akakotamira pasi pamberi pavanhu venyika ivo vaHiti. Akati kwavari, Kana muchida kuti ndivige akafa wangu, zvino chindinzwai uye mundikumbirire kuna Efuroni mwanakomana waZohari pachinzvimbo changu, kuti anditengesere bako raMakapera raanaro uye riri kumucheto womunda wake. Mukumbirei kuti anditengesere nomutengo uzere ive nzvimbo yangu yokuviga vakafa pakati penyu. Efuroni muHiti akanga agere pakati pavanhu vake akapindura Abrahama. VaHiti vose vakanga vauya pasuo reguta vachinzwa akati, Kwete, ishe wangu, inzwai, ndinokupai munda uye ndinokupai bako riri mauri. Ndinoupa kwamuri pamberi pavanhu vangu. Vigai henyu akafa wenyu. Zvakare Abrahama akakotamira pasi pamberi pavanhu venyika. Akati kuna Efuroni vachizvinzwa, Nditeerere, kana uchida, ndicharipa mutengo womunda, ugamuchire hako kubva kwandiri kuti ndigoviga vakafa vangu imomo. Efuroni akapindura Abrahama akati, Nditeererei, ishe wangu, mutengo wenyika unoita mashekeri 400 esirivha, asi chingava chiiko pakati pangu nemi? Vigai henyu akafa wenyu. Abrahama akabvumirana nomutengo waEfuroni akamuyerera mutengo waakanga areva vaHiti vachizvinzwa. 400 amashekeri esirivha, maererano nomutengo waivapo pakati pavatengesi. Saka munda waEfuroni muMakapera pedyo neMamure, zvose munda nebako zvaive mauri, nemiti yose yaiva pakati pomuganhu womunda zvakapiwa kuna Abhurahama zvikava zvake pamberi pavaHiti vakanga vauya pasuo reguta. Shure kwaizvozvo Abhurahama akaviga mukadzi wake Sara mubako mumunda weMakapera pedyo neMamure, iro Hebhuroni munyika yeKenani. Saka munda nebako raiva mauri zvakapiwa kuna Abhurahama navaHiti senzvimbo yamakuva. Genesisi chitsauko chemakumi maviri neina. Zvino Abrahama akanga akwegura ava namakore mazhinji uye Jehovha akanga amuropafadza pazvinhu zvose. Akati kumuranda wake mukuru womumba make, iye akanga ari mutariri wezvose zvaakanga anazvo, Isa ruoko rwako pasi pechidya changu. Ndinoda kuti upike naJehovha Mwari wokudenga uye Mwari wenyika kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kubva kuvanasikana vavaKenani, avo vandigere pakati pavo, asi uchaenda kunyika yangu nokuhama dzangu ugondotorera mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Muranda akabvunza akati, Ko, kana mukadzi asingadi kuuya neni kunyika ino, ndichazoenda here nomwanakomana wenyu kunyika yamakabva? Abhurahama akati, Chenjera kuti urege kudzoka nomwanakomana wangu ikoko. Jehovha, Mwari wokudenga, akandibudisa muimba yababa vangu nomunyika yokuzvarwa kwangu, uye iye akataura kwandiri akandivimbisa nemhiko achiti, Ndichapa nyika iyi kuvana vako. Achatuma mutumwa pamberi pako kuitira kuti ugogona kuwanira mwanakomana wangu mukadzi kubva ikoko. Kana mukadzi asingadi kuuya newe, iwe uchasunungurwa pamhiko yangu iyi. Usadzokera chete nomwanakomana wangu ikoko. Saka muranda akaisa ruoko rwake pasi pechidya chatenzi wake Abhurahama akapika mhiko kwaari maererano neshoko iri. Ipapo muranda akatora ngamera dzatenzi wake gumi akaenda akatora mhando dzezvinhu zvose zvakanaka kubva kuna tenzi wake. Akasimuka akaenda kuAramu Naharaimu akananga kuguta reNahori. Akaita kuti ngamera dzipfugame pasi pedyo netsime raiva kunze kweguta. Kwakanga kwava kudoka, nguva yaibuda vakadzi kundochera mvura. Akanyengetera akati, Haiwa Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahama, itai kuti ndibudirire nhasi, muitire tenzi wangu Abrahama zvakanaka. Onai ndimire parutivi petsime rino, uye vanasikana vavanhu vomuguta rino vari kubuda vachiuya kuzochera mvura. Ngazviitike kuti pandinoti kumusikana, Ndapota, tora chirongo chako kuti ndinwewo mvura, uye iye akati, Inwai henyu, uye ndichanwisawo ngamera dzenyu, ngaave iye wamasarudzira muranda wenyu Isaka. Naizvozvo ndichaziva kuti maitira tenzi wangu zvakanaka. Asati apedza kunyengetera, Rabheka akasvika nechirongo chake pafudzi rake. Akanga ari mwanasikana waBhetueri, mwanakomana waMirika, mukadzi waNahori, munun'una waAbhurahama. Musikana akanga akanaka kwazvo, ari mhandara, hakuna murume akanga ambovata naye. Akaenda kutsime, akazadza chirongo chake, akadzokazve. Muranda akamhanya akandosangana naye akati, Ndapota, ndipewo mvura shoma shoma yokunwa kubva muchirongo chako. Iye akati, Inwai henyu, ishe wangu. Akakurumidza kutura chirongo mumaoko ake uye akamupa kuti anwe. Shure kwokumupa mvura kuti anwe, akati, Ndichachererawo ngamera dzenyu mvura kusvikira dzapedza kunwa. Saka akakurumidza kudururira mvura yaiva muchirongo chake muchinwiro akamhanyira kutsime zvakare kundochera imwe mvura zhinji. Akachera yakakwanira ngamera dzake. Asina chaakataura, murume uyu akamutarisisa kuti azive kuti Jehovha akanga aita kuti rwendo rwake rubudirire here kana kuti kwete. Ngamera dzakati dzapedza kunwa, murume uya akatora mhete yegoridhe yapamhino yairema hafu yeshekeria nezvishongo zviviri zvamaoko zvairema mashekeri gumi. Ipapo akamubvunza akati, Uri mwanasikana waaniko? Ndapota, dondiudzawo kumba kwababa vako kungaita nzvimbo yedu yokuvata here? Akamupindura akati, Ndiri mwanasikana waBhetueri, mwanakomana waMirika akaberekera Nahori. Uye akatizve, Tine uswa hwakawanda namashanga uyewo nenzvimbo yenyu yokuvata. Ipapo murume uya akakotamira pasi akanamata Jehovha akati, Jehovha ngaarumbidzwe, Mwari watenzi wangu Abrahama, iye asina kurega kuita zvakanaka nokutendeka kwake kuna tenzi wangu. Kana ndirini, Jehovha akanditungamirira parwendo rwangu. Akandisvitsa kumba kwehama dzatenzi wangu. Musikana akamhanya akandoudza veimba yaamai vake pamusoro pezvinhu zvose izvi. Zvino Rabheka akanga ane hanzvadzi yainzi Rabhani, uye iye akakurumidza kubuda akaenda kumurume uya kutsime. Akati achingoona mhete yemhino nezvishongo mumaoko ehanzvadzi yake, uye anzwa Rabheka achitaura zvakanga zvarehwa nomurume uyu kwaari, akabuda akaenda kumurume akamuwana amire pangamera pedyo netsime. Akati, Uya iwe wakaropafadzwa naJehovha, wakamirireiko pano? Ndatogadzira imba nenzvimbo yengamera. Saka murume uya akaenda kumba, uye ngamera dzakaturwa. Uswa namashanga zvakavigirwa ngamera, uye iye navanhu vake vakavigirwa mvura kuti vashambe tsoka dzavo. Zvokudya zvakaiswa pamberi pake, asi iye akati, Handingatongodyi kusvikira ndakuudzai zvandinoda kureva. Rabhani akati, Tiudze hako zvino. Saka iye akati, Ndiri muranda waAbhurahama. Jehovha akaropafadza tenzi wangu kwazvo, uye ava mupfumi. Akamupa makwai nemombe, sirivha negoridhe, varandarume navarandakadzi, ngamera nembongoro. Sara mukadzi watenzi wangu akamuberekera mwanakomana panguva yokukwegura kwake, uye akamupa zvinhu zvose zvaanazvo. Uye tenzi wangu akaita kuti ndipike mhiko, uye akati, Haufaniri kutorera mwanakomana wangu mukadzi kubva kuvanasikana vavaKenani munyika yandigere, asi enda kumhuri yababa vangu uye nokuimba yangu undotorera mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Ipapo ndakabvunza tenzi wangu ndikati, Ko kana mukadzi akasauya neni? Akapindura akati, Jehovha iye wandinofamba pamberi pake achatuma mutumwa wake newe uye achaita kuti rwendo rwenyu rubudirire, kuti uwanire mwanakomana wangu mukadzi paunoenda kuimba yokwangu kumhuri yababa vangu. Zvino kana wasvika kuimba yokwangu, iwe uchasunungurwa pamhiko, kunyange vakaramba kumupa kwauri, uchasunungurwa pamhiko yangu. Pandasvika patsime nhasi, ndati, Haiwa Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahama, kana muchida, ndapota, ndipeiwo kubudirira parwendo rwandafamba. Tarirai, ndimire parutivi petsime iri. Kana musikana akabuda kuzochera mvura, uye ndikati kwaari, Ndapota, rega ndinwe mvura shoma shoma kubva muchirongo chako, uye kana iye akati kwandiri, Inwai henyu, uye ndichachererawo ngamera dzenyu, ngaave iye asarudzirwa mwanakomana watenzi wangu naJehovha. Ndisati ndapedza kunyengetera mumwoyo mangu, Rabheka auya ane chirongo chake papfudzi rake. Aenda kutsime uye akachera mvura, uye ini ndikati kwaari, Ndapota, ndipewo mvura ndinwe. Akurumidza kutura chirongo chake papfudzi rake akati, Inwai henyu, uye ndichanwisa ngamera dzenyuwo. Saka ndanwa mvura uye anwisawo ngamera. Ndamubvunza ndikati, Uri mwanasikana waaniko? Iye ati, Ndiri mwanasikana waBhetueri, mwanakomana waNahori, waakaberekerwa naMirika. Ipapo ndaisa mhete pamhino yake nezvishongo mumaoko ake, uye ndakotama pasi ndikanamata Jehovha. Ndarumbidza Jehovha Mwari watenzi wangu Abrahama, uyo akanditungamirira munzira yakarurama kuti ndiwane muzukuru womunun'una watenzi wangu kuti ave mukadzi womwanakomana wake. Zvino kana muchaitira zvakanaka nokutendeka kuna tenzi wangu, ndiudzei, uye kana zvisizvo, ndiudzei kuti ndigoziva kwokuenda. Rabhani naBhetueri vakapindura vakati, Izvi zvinobva kuna Jehovha, isu hatina chinhu chatingataura kwauri, chakaipa kana chakanaka. Hoyu Rabheka, mutore uende, uye ngaave mukadzi womwanakomana watenzi wako, sokutungamirirwa kwawaitwa naJehovha. Muranda waAbhurahama akati anzwa zvavakataura, akakotama pasi pamberi paJehovha. Ipapo muranda akabudisa goridhe nezvishongo zvesirivha nenguo dzokufuka akazvipa kuna Rabheka, uye akapawo zvipo zvomutengo mukuru kuhanzvadzi yake nokuna amai vake. Ipapo iye navarume vakanga vanaye vakadya vakanwa, uye vakararapo usiku uhwo. Akati amuka mangwanani, akati, Ndiregei hangu ndichienda kuna tenzi wangu. Asi hanzvadzi yake namai vake vakapindura vakati, Regai musikana agare nesu mazuva angaita kana gumi, ipapo mungazoenda henyu. Asi akati kwavari, Musandirambidza sezvo zvino Jehovha akandipa kubudirira parwendo rwangu. Ndiregei hangu ndiende kuna tenzi wangu. Ipapo vakati, Regai tidane musikana timubvunze nezvazvo. Saka vakadana Rabheka vakamubvunza vakati, Uchaenda here nomurume uyu? Iye akati, Ndichaenda. Saka vakaendesa hanzvadzi yavo Rabheka pamwe chete nomureri wake nomuranda waAbhurahama navanhu vake. Uye vakaropafadza Rabheka vakati, Iwe hanzvadzi yedu uve mai wavazhinji, vave zviuru nezviuru. Vana vako ngavatore masuo avavengi vavo. Ipapo Rabheka navasikana vake vakagadzirira, vakatasva ngamera dzavo vakaenda nomurume uya. Saka muranda akatora Rabheka akabva aenda. Zvino Isaka akanga achibva kuBheeri Rahairoi, nokuti akanga achigara kuNegevhi. Humwe usiku akabuda akaenda musango kuti ambondorangarira, uye paakasimudza meso ake akaona ngamera dzichiswedera. NaRabhekawo akasimudza meso ake akaona Isaka. Akaburuka kubva pangamera yake uye akabvunza muranda akati, Ndianiko murume ari musango uyo ari kuuya kuzosangana nesu? Muranda akapindura akati, Nditenzi wangu. Saka akatora chifukidzo akazvifukidza. Ipapo muranda akaudza Isaka zvose zvaakanga aita. Isaka akamupinza mutende ramai vake Sara uye akawana Rabheka. Saka akava mukadzi wake uye akamuda. Naizvozvo Isaka akanyaradzwa shure kwokufa kwamai vake. Genesisi chitsauko chemakumi maviri neshanu. Abrahama akawana mumwe mukadzi zita rake ainzi Ketura. Akamuberekera Zimurami, Jokishani, Medhani, Midhiani, Ishibhaki naShua. Jokishani akabereka Shibha naDhedhani. Zvizvarwa zvaDhedhani zvakanga zviri vaAshuri, vaRetushi navaReumi. Vanakomana vaMidhiani vakanga vari Efa, Eferi, Hanoki, Abhidha naEridha. Vose ava vakanga vari zvizvarwa zvaKetura. Abrahama akasiya zvinhu zvose zvaakanga anazvo kuna Isaka. Asi paakanga achiri mupenyu akapa zvipo kuvanakomana vavarongo vake uye akavabvisa pamwanakomana wake Isaka akavaendesa kumabvazuva. Pamwe chete, Abrahama akararama makore 175. Ipapo Abrahama akabudisa mweya wake akafa akwegura kwazvo, ava mutana uye ava namakore mazhinji, uye akasanganiswa navanhu vake. Vanakomana vake Isaka naIshumaeri vakamuviga mubako raMakapera pedyo neMamure, mumunda waEfuroni mwanakomana waZofa muHiti, munda wakanga watengwa naAbhurahama kubva kumuHiti. Ndimo makavigwa Abrahama nomukadzi wake Sara. Shure kwokufa kwaAbrahama, Mwari akaropafadza mwanakomana wake Isaka, uyo akagara pedyo neBheeri Rahairoi. Iyi ndiyo nhoroondo yomwanakomana waAbrahama, iye Ishumaeri, akaberekerwa Abrahama naHagari muIjipita, murandakadzi waSara. Aya ndiwo mazita avanakomana vaIshumaeri, akanyorwa muurongwa hwamaberekerwo avo, Nebhayoti dangwe raIshumaeri, Kedhari, Adhibheeri, Mibhisani, Mishima, Dhuma, Masa, Hadhadhi, Tema, Jeturi, Nafishi, naKedhema. Ava ndivo vaiva vanakomana vaIshumaeri, uye aya ndiwo mazita avatongi 12 vamarudzi maererano namagariro avo nemisasa yavo. Pamwe chete, Ishumaeri akararama makore 137, akabudisa mweya wake akafa, akasanganiswa navanhu vake. Zvizvarwa zvake zvakandogara munzvimbo yaibva kuHavhira kusvikira kuShuri, pedyo nomuganhu weIjipiti, kana munhu achienda akananga kuAshuri, uye vakagara vachipesana nehama dzavo. Iyi ndiyo nhoroondo yomwanakomana waAbhurahama Isaka. Abhurahama akabereka Isaka, uye Isaka akanga ava namakore 40 okuberekwa paakawana Rabheka mwanasikana waBhetueri muAramu, aibva kuPadhani Aramu uye ari hanzvadzi yaRabhani muAramu. Isaka akanyengeterera mukadzi wake kuna Jehovha nokuti akanga asingabereki. Jehovha akapindura munyengetero wake uye mukadzi wake Rabheka akava nemimba. Vana vakanga vachisundana mukati make, iye akati, Seiko izvi zvichiitika kwandiri? Saka akaenda kundobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, Ndudzi mbiri dziri muchizvaro chako, uye marudzi maviri achabuda mauri achaparadzana. Rumwe rudzi ruchava nesimba kupfuura rumwe, uye mukuru achashumira muduku. Nguva yokubereka kwake yakati yasvika, onei makanga muna vakomana vaviri muchizvaro chake. Akatanga kubuda akanga ari mutsvuku, uye muviri wake wose wakanga wakaita senguo ine mvere. Saka vakamutumidza zita rokuti Isau. Shure kwaizvozvo munun'una wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaIsau, saka akatumidzwa zita rokuti Jakobho. Isaka akanga ava namakore okuberekwa 60 Rabheka paakavabereka. Vanakomana vakakura uye Isau akava mudzimba akachenjera. murume wesango, asi Jakobho akanga ari murume akanyarara, achigara pakati pamatende. Sezvo Isaka aifarira nyama yemhuka, aida Isau, asi Rabheka aida Jakobho. Rimwe zuva Jakobho paakanga achibika zvokudya, Isau akasvikopinda achibva kusango, aziya nenzara. Akati kuna Jakobho, Dokurumidzawo-zve undipewo zvimwe zvokudya zvakatsvukira izvo ndidye, ndava kuziya nenzara. Ndokusaka akatumidzwawo zita rokuti Edhomu. Jakobho akapindura akati, Tanga wanditengesera udangwe hwako. Isau akati, Tarira, ndava kuda kufa ini, ko udangwe huchandibatsirei? Asi Jakobho akati, Tanga wandipikira. Saka akapika mhiko kwaari, achitengesa udangwe hwake kuna Jakobho. Ipapo Jakobho akapa Isau chingwa nenyemba. Akadya uye akanwa, ipapo akasimuka akaenda. Saka Isau akazvidza udangwe hwake. Genesisi chitsauko che-27. Zvino munyika makanga mune nzara, isati iri nzara iyi yakatanga kuvapo panguva yaAbhurahama. Uye Isaka akaenda kuna Abhimereki mambo wavaFiristia muGerari. Jehovha akazviratidza kuna Isaka akati, Usaburuka kuIjipiti, gara munyika yandinokuudza kuti ugare. Gara hako munyika ino kwechinguva, uye ndichava newe uye ndichakuropafadza, nokuti kwauri nokuzvizvarwa zvako ndichapa nyika iyi yose, uye ndichasimbisa mhiko yandakapa kuna baba vako Abhurahama. Ndichaita kuti zvizvarwa zvako zviwande senyeredzi dzokudenga, uye ndichavapa nyika dzose idzi, uye kubudikidza navana vako ndudzi dzose dzapanyika dzicharopafadzwa. Nokuti Abhurahama akanditeerera uye akachengeta zvaidikanwa neni nemitemo yangu, zvirevo zvangu uye nemirayiro yangu. Saka Isaka akagara muGerari. Vanhu venyika iyo pavakamubvunza pamusoro pomukadzi wake, akati, Ihanzvadzi yangu, nokuti akanga achitya kuti, Mukadzi wangu. Akafunga mumwoyo make achiti, Vanhu vomunyika ino vangandiuraye nokuda kwaRabheka, nokuti akanaka kwazvo. Isaka akati agara ikoko kwenguva refu, Abhimereki mambo wavaFiristia akatarira pasi napahwindo akaona Isaka achitamba nomukadzi wake Rabheka. Saka Abhimereki akadana Isaka akati, Mukadzi wako chaiye uyu! Seiko wakati, Ihanzvadzi yangu? Saka akapindura akati, Nokuti ndakafunga kuti ndingafa nokuda kwake. Ipapo Abhimereki akati, Chiiko ichi chawakaita kwatiri? Mumwe wavarume aigona kunge akavata nomukadzi wako, uye ungadai wakazouyisa mhosva pamusoro pedu. Saka Abhimereki akarayira vanhu vake vose achiti, Ani naani anobata murume uyu kana mukadzi wake achaurayiwa zvirokwazvo. Isaka akadyara zviyo munyika uye mugore racho iroro akakohwa zvakapetwa kazana, nokuti Jehovha akamuropafadza. Murume uyu akava mupfumi, uye pfuma yake yakaramba ichiwanda kusvikira apfuma kwazvo. Akanga ana makwai mazhinji nemombe dzakawanda navaranda vakawanda, zvokuti vaFiristia vakamuitira godo. Saka matsime ose akanga acherwa navaranda vababa vake panguva yababa vake Abhurahama, vaFiristia vakaadzivira vachiazadza nevhu. Ipapo Abhimereki akati kuna Isaka, Ibva uende kure nesu, wanyanya kuva nesimba zvokutipfuura. Saka Isaka akabvapo akandodzika musasa mumupata weGera akagara ikoko. Isaka akacherazve matsime akanga acherwa panguva yababa vake Abhurahama, iwo akanga adzivirwa navaFiristia shure kwokufa kwaAbhurahama, uye akaapa mazita mamwe chetewo aakanga atumidzwa nababa vake. Varanda vaIsaka vakachera mumupata vakawanamo tsime remvura yakanaka. Asi vafudzi veGerari vakakakavadzana navafudzi vaIsaka vachiti, Mvura iyi ndeyedu! Saka akatumidza tsime iro zita rokuti Eseki nokuda kwokuti vakapesana naye. Ipapo vakacherazve rimwe tsime, asi vakakakavadzana pamusoro parowo, saka akaritumidza zita rokuti Sitima. Akaenderera mberi kubva ipapo akachera rimwe tsime, uye hapana munhu akazokakavadzana naye pamusoro paro. Akaritumidza zita rokuti Rehobhoti, achiti, Zvino Jehovha azotipa nzvimbo uye tichawanda munyika. Kubva ipapo akaenda kuBheeri-shebha. Usiku ihwohwo Jehovha akazviratidza kwaari akati, Ndini Mwari wababa vako Abhurahama. Usatya, nokuti ndinewe, ndichakuropafadza uye ndichakurisa zvizvarwa zvako nokuda kwomuranda wangu Abhurahama. Isaka akavaka aritari ipapo akadana kuzita raJehovha. Akadzika tende rake ipapo uye pakare ipapo varanda vake vakachera tsime. Zvichakadaro, Abhimereki akanga asvika kwaari achibva kuGerari aina Ahuzati aiva mupamazano wake naPikori mukuru wavarwi vake. Isaka akavabvunza akati, Mavingeiko kwandiri, sezvo makanga muri mhandu dzangu uye mukandidzinga? Vakamupindura vakati, Takaona pachena kuti Jehovha akanga anewe. Saka takati, Panofanira kuva nechitenderano chemhiko pakati pedu, pakati pedu newe. Ngatiite sungano newe, yokuti iwe hauzotiitiri zvakaipa, sezvo isu tisina kukubata zvakaipa, asi takaramba tichikuitira zvakanaka uye tikakuendesa norugare. Uye zvino waropafadzwa naJehovha. Ipapo Isaka akavaitira mutambo, vakadya vakanwa. Mangwanani akatevera varume ava vakapikirana. Ipapo Isaka akavaendesa parwendo rwavo vakamusiya murugare. Musi iwoyo varanda vaIsaka vakauya vakamuudza nezvetsime ravakanga vachera, vakati, Tawana mvura. Akaritumidza zita rokuti Shibha, uye kusvikira nhasi zita reguta richiri kunzi Bheerishebha. Isau akati ava namakore 40 okuberekwa, akawana Judhisi mwanasikana waBheeri muHiti uyewo Bhasemati mwanasikana waEroni muHiti. Ivava vakarwadzisa Isaka naRabheka. Genesisi chitsauko chemakumi maviri nenomwe. Isaka akati akwegura uye meso ake akanga aneta zvokuti akanga asisaoni, akadana Isau mwanakomana wake mukuru akati kwaari, Mwanakomana wangu. Iye akapindura akati, Ndiri pano. Isaka akati, Zvino ndava murume mutana uye handizivi zuva rokufa kwangu. Naizvozvo zvino, tora zvombo zvako, goba rako nouta ugoenda kusango kuti unondivhimirawo mhuka. Undigadzirire zvokudya zvinondinakira ugondivigira kuti ndidye, kuitira kuti ndikupe maropafadzo angu ndisati ndafa. Zvino Rabheka akanga akateerera Isaka paakanga achitaura nomwanakomana wake Isau. Isau akati aenda kusango kuti andovhima mhuka kuti agouya nayo, Rabheka akati kumwanakomana wake Jakobho, Tarira, ndanzwa baba vako vachiti kumukoma wako Isau, Ndivigirewo mhuka ugondigadzirira nyama inonaka kuti ndidye kuitira kuti ndigokupa maropafadzo angu ndisati ndafa. Zvino chinzwa, mwanakomana wangu, nyatsoteerera uye uite zvandinokuudza. Enda kuzvipfuwo unondivigira mbudzana mbiri dzakaisvonaka kuti ndigogadzirira baba vako nyama inonaka nenzira chaiyo yavanoda. Ipapo ugoitora uende nayo kuna baba vako kuti vadye kuitira kuti vagokupa maropafadzo avo vasati vafa. Jakobho akati kuna Rabheka mai vake, Asi mukoma wangu Isau munhu ane mvere, uye ini ndiri munhu ane ganda risina mvere. Ko, kana baba vangu vakandibata, ndichava somunhu anovanyengera uye ndikazouyisa kutukwa pamusoro pangu pachinzvimbo chokuropafadzwa. Mai vake vakati kwaari, Mwanakomana wangu, rega kutukwa kuuye pamusoro pangu. Iwe ita zvandinoreva, enda unonditorera idzo. Saka akaenda akandodzitora akauya nadzo kuna mai vake, uye vakagadzira nyama inonaka nenzira chaiyo yaidikanwa nababa vake. Ipapo Rabheka akatora nguo dzakaisvonaka dzaIsau mwanakomana wake mukuru dzaakanga anadzo mumba akadzipfekedza mwanakomana wake muduku, iye Jakobho. Akafukidzawo namatehwe embudzi maoko ake uye nenzvimbo dzomutsipa wake dzakanga dzisina mvere. Ipapo akapa mwanakomana wake Jakobho nyama inonaka nechingwa chaakanga abika. Akaenda kuna baba vake akati, Baba vangu! Vakapindura vakati, Ndiri pano, mwana wangu. Ndianiko? Jakobho akati kuna baba vake, Ndini Isau, dangwe renyu. Ndaita sezvamandiudza. Ndapota, mukai mudye nyama yemhuka yangu, kuitira kuti mundipe maropafadzo enyu. Isaka akabvunza mwanakomana wake akati, Waiwana seiko nokukurumidza zvakadai, mwanakomana wangu? Iye akapindura akati, Jehovha Mwari wenyu aita kuti ndibudirire. Ipapo Isaka akati kuna Jakobho, Swedera pano kuti ndikubate mwana wangu, kuti ndizive kana uri Isau mwanakomana wangu chaiye kana kwete. Jakobho akaswedera kuna baba vake Isaka, iye akamubata akati, Inzwi inzwi raJakobho, asi maoko maoko aIsau. Haana kugona kumuziva nokuti maoko ake aiva nemvere dzakaita sedzomukoma wake Isau. Saka akamuropafadza akati, Ndiwe mwanakomana wangu Isau chaiye here? Akapindura akati, Ndini. Ipapo akati, Mwanakomana wangu, ndipe nyama yako yemhuka ndidye kuitira kuti ndikupe maropafadzo angu. Jakobho akaisa kwaari akadya, uye akauya newaini akanwa. Ipapo baba vake Isaka vakati kwaari, Uya pano, mwanakomana wangu, unditsvode. Saka akaenda kwaari, iye akamutsvoda. Isaka akati anzwa kunhuhwira kwenguo dzake, akamuropafadza achiti, Haiwa, kunhuhwira kwomwanakomana wangu kwakaita sokunhuhwira kwesango raropafadzwa naJehovha. Mwari ngaakupe dova rokudenga noupfumi hwenyika, zviyo zvakawanda newaini itsva. Ndudzi ngadzikushumire uye marudzi akupfugamire. Uve ishe wehama dzako uye vanakomana vamai vako vakupfugamire. Vaya vanokutuka ngavatukwe, uye vaya vanokuropafadza ngavaropafadzwe. Shure kwokunge Isaka apedza kumuropafadza uye Jakobho achangobva pamberi pababa vake, mukoma wake Esau akasvika achibva kundovhima. Naiyewo akagadzira nyama inonaka akauya nayo kuna baba vake. Ipapo akati kwavari, Baba vangu, mukai mudye nyama yangu yemhuka kuti mugondipa maropafadzo. Baba vake Isaka vakamubvunza vakati, Ndiwe aniko? Akapindura akati, Ndini Isau mwanakomana wenyu wedangwe. Isaka akadedera nehasha akati, Ndianiko zvino avhima mhuka akauya nayo kwandiri? Ndaidya iwe uchigere kusvika, uye ndamuropafadza, uye zvirokwazvo acharopafadzwa. Isau akati anzwa mashoko ababa vake, akaridza mhere nokuchema kukuru neshungu, uye akati kuna baba vake, Ndiropafadzei neniwo, baba vangu! Asi ivo vakati, Munun'una wako auya nokunyengera akatora maropafadzo ako. Isau akati, Haana kutumidza zita chairo here rokuti Jakobho? Akandinyengera kaviri kose. Akatora udange hwangu, uye zvino atora maropafadzo angu. Ipapo akabvunza akati, Ko, hamuna kundichengeterawo kana ropafadzo here? Isaka akapindura Isau akati, Ndamuita ishe wako uye ndakaita hama dzake dzose varanda vake uye ndamusimbisa nezviyo newaini itsva. Saka chiiko chandichagona kukuitira, mwana wangu? Isau akati kuna baba vake, Munongova neropafadzo imwe chete here, baba vangu? Ndiropafadzeiwo, baba vangu! Ipapo Isau akachema achiridza mhere. Baba vake Isaka vakamupindura vakati, Ugwaro hwako huchava kure nepfuma yenyika, kure nedova rokudenga kumusoro. Iwe uchararama nomunondo uye uchashumira munun'una wako, asi paunenge woshaya zororo, uchabvisa joko rake kubva pamutsipa wako. Isau akavenga Jakobho nokuda kwokuropafadzwa kwaakapiwa nababa vake. Akati mumwoyo make, Mazuva okuchema baba vangu ava pedyo, Ipapo ndichauraya munun'una wangu Jakobho. Rabheka akati audzwa zvakanga zvataurwa nomwanakomana wake mukuru Isau, akatuma munhu kuna Jakobho mwanakomana wake muduku akati kwaari, Mukoma wako Isau ari kuzvinyaradza nepfungwa dzokuda kukuuraya. Naizvozvo zvino, mwanakomana wangu, chiita zvandinokuudza. Tiza izvozvi uende kuhanzvadzi yangu Rabhani kuHarani, ugare naye kwechinguva kusvikira shungu dzomukoma wako dzaserera. Mukoma wako paachazenge asisina kukutsamwira uye akanganwa zvawakamuitira, ini ndichatuma shoko kwauri rokuti uchidzoka kubva ikoko. Ndorasikirwa nemi seiko muri vaviri zuva rimwe chete? Ipapo Rabheka akati kuna Isaka, Ndinosemburwa noupenyu nokuda kwavakadzi vechiHiti ava. Kana Jakobho akatora mukadzi anobva pakati pavakadzi vechiHiti vakaita savava, kurarama kwangu hakungavi namaturo. Genesisi chitsauko chemakumi maviri nesere. Saka Isaka akadana Jakobho akamuropafadza uye akamurayira achiti, Usawana mukadzi kuKenani. Kurumidza uende kuPadhani Aramu kuimba yaBhetueri baba vamai vako, uzvitorere mukadzi ikoko kubva pakati pavanasikana vaRabhani hanzvadzi yamai vako. Mwari Wamasimba Ose ngaakuropafadze uye aite kuti ubereke uye akuite vazhinji kusvikira mava marudzi mazhinji. Ngaakupe iwe nezvizvarwa zvako maropafadzo akapiwa kuna Abhurahama, kuitira kuti utore nyika yaugere zvino somutorwa, nyika yakapiwa Abhurahama naMwari. Ipapo Isaka akaendesa Jakobho uye akaenda kuPadhani Aramu kuna Rabhani mwanakomana waBhetueri muAramu, hanzvadzi yaRabheka. Akanga ari mai vaJakobho naEsau. Zvino Esau akaziva kuti Isaka akanga aropafadza Jakobho uye kuti akanga amuendesa kuPadhani Aramu kuti andotora mukadzi ikoko uye kuti paakamuropafadza akamurayira achiti, Usawana mukadzi kuKenani, uye kuti Jakobho akateerera baba namai vake akaenda kuPadhani Aramu. Ipapo Esau akaziva kuti vakadzi veKenani vakanga vasingafadzi sei Isaka baba vake. Saka akaenda kuna Ishumaeri akandowana muHarati, hanzvadzi yaNabhayoti, mwanasikana waIshumaeri, mwanakomana waAbhurahama, kuwedzera pavakadzi vakanga atova navo kare. Jakobho akabva paBheeri-shebha. akaenda kuHarani. Akati asvika pane imwe nzvimbo, akavata ipapo usiku, nokuti zuva rakanga ravira. Akatora rimwe ramatombo ipapo akaritsamira akavata. Akarota achiona manera amire panyika, uye musoro wawo uchisvika kudenga, uye vatumwa vaMwari vaikwidza nokudzika nawo. Pamusoro pawo ipapo pakanga pamire Jehovha, uye akati, Ndini Jehovha, Mwari wababa vako Abhurahama naMwari waIsaka. Ndichakupa iwe nezvizvarwa zvako nyika yauvete pairi. Zvizvarwa zvako zvichaita seguruva renyika, uye muchapararira kubva kumavirira kusvikira kumabvazuva, kumusoro nezasi. Marudzi ose apanyika acharopafadzwa kubudikidza navana vako. Ndinewe, uye ndichakuchengeta kwose kwaunoenda, uye ndichakudzosazve munyika ino. Handingakusiyi kusvikira ndaita zvandakavimbisa. Jakobho akati apepuka pahope, akafunga akati, Zvirokwazvo Jehovha ari panzvimbo ino, uye ndanga ndisingazvizivi. Akanga achitya uye akati, Nzvimbo iyi inotyisa sei! Iyi imba chaiyo yaMwari, iri ndiro suo rokudenga. Mangwanani akatevera, Jakobho akatora dombo raakanga atsamira akarimisa sembiru. Akaduririra mafuta pamusoro paro, akatumidza nzvimbo iyi zita rokuti Bheteri, kunyange zvazvo guta iro raimbonzi Ruzi. Ipapo Jakobho akaita mhiko akati, Kana Mwari akava neni uye akandichengeta parwendo urwu rwandiri kufamba uye akandipa zvokudya kuti ndidye nenguo dzokupfeka, uye ndikadzoka zvakanaka kuimba yababa vangu, ipapo Jehovha achava Mwari wangu, uye dombo iri randamisa sembiru richava imba yaMwari, uye pane zvose zvamuchandipa ndichakupai chegumi. Genesisi chitsauko chemakumi maviri nepfumbamwe. Ipapo Jakobho akapfuurira mberi norwendo rwake akasvika kunyika yavanhu vokumabvazuva. Ikoko akawana tsime musango namapoka matatu amakwai avete pedyo naro, nokuti makwai ainwiswa patsime iroro. Ibwe rakanga riri pamuromo wetsime rakanga riri guru. Mapoka ose aiti aungana ipapo, vafudzi vaikungurutsa ibwe kubva pamusoro wetsime vachinwisa makwai avo. Ipapo vaidzorera ibwe panzvimbo yaro, ipo pamuromo wetsime. Jakobho akabvunza vafudzi akati, Mabvepiko hama dzangu? Ivo vakapindura vakati, Tabva kuHarani. Iye akati kwavari, Munoziva Rabhani muzukuru waNahori here? Vakapindura vakati, Hongu, tinomuziva. Ipapo Jakobho akavabvunza akati, Anofara here? Ivo vakati, Hongu, anofara, uye hoyo mwanasikana wake Rakeri ari kuuya namakwai. Iye akati, Tarirai, achiri masikati, haisati yava nguva yokuti makwai aunganidzwe. Nwisai makwai mugoadzorera kumafuro. Vakapindura vakati, Hatigoni kudaro kusvikira mapoka ose aunganidzwa uye ibwe rakungurutswa kubva pamusoro wetsime. Ipapo ndipo patinonwisa makwai. Paakanga achiri kutaura navo, Rakeri akasvika namakwai ababa vake, nokuti akanga ari mufudzikadzi. Jakobho akati achiona Rakeri mwanasikana waRabhani, hanzvadzi yamai vake, uye namakwai aRabhani, akaendapo akandokungurutsa ibwe kubva pamuromo wetsime ndokubva anwisa makwai asekuru vake. Ipapo Jakobho akatsveda Rakeri akachema zvikuru, uye akaudza Rakeri kuti iye akanga ari hama yababa vake uye ari mwanakomana waRabheka. Saka Rakeri akamhanya akandoudza baba vake. Rabhani akati angoudzwa mashoko pamusoro paJakobho mwanakomana wehanzvadzi yake, akakurumidza kundosangana naye. Akamumbundikira, akamutsvoda, akamuuyisa kumba kwake, uye ipapo Jakobho akamuudza zvose izvi. Ipapo akati kwaari, Iwe uri nyama yangu neropa rangu. Rabhani akati kwaari, Ungandishandira usingapuwi mubayiro nokuda kwokuti uri hama yangu here? Ndiudze kuti mubayiro wako unofanira kuva chii. Zvino Rabhani akanga ana vanasikana vaviri, zita romukuru rainzi Riya uye zita romuduku rainzi Rakeri. Riya akanga ana meso akaneta, asi Rakeri akanga ane chimiro chinoyevedza uye akanaka kwazvo. Jakobho aida Rakeri uye akati, Ndichakushandirai kwamakore manomwe mugondipa Rakeri mwanasikana wenyu muduku. Rabhani akati, Zviri nani kuti ndimupe kwauri pano kumupa kuno mumwewo murume. Chigara hako pano neni. Saka Jakobho akashanda kwamakore manomwe kuti awane Rakeri, asi akaita samazuva mashoma chete kwaari nokuda kworudo rwake kwaari. Ipapo Jakobho akati kuna Rabhani, Ndipei mukadzi wangu, nguva yangu yakwana uye ndinoda kuvata naye. Saka Rabhani akaunganidza pamwe chete vanhu vose venzvimbo iyo akaita mutambo. Asi akati ava madekwana, akatora mwanasikana wake Riya akamupa kuna Jakobho. Jakobho akavata naye, uye Rabhani akapa Ziripa murandakadzi wake kumwanasikana wake kuti ave mushandi wake. Kwakati kwaedza mangwanani wanei ndiRiya. Saka Jakobho akati kuna Rabhani, Chiiko ichi chamaita kwandiri? Ndakashandira Rakeri, hazvisirizvo here? Seiko mandinyengera? Rabhani akapindura akati, Haisi tsika yedu kuno kuti mwanasikana muduku atange kuwanikwa mukuru achigere kuwanikwa. Pedzisa vhiki yomwenga yomwanasikana uyu, ipapo tichazokupawo muduku shure kwokushandira mamwe makore manomwe. Uye Jakobho akaita saizvozvo. Akapedza vhiki naRiya, uye ipapo Rabhani akamupa mwanasikana wake Rakeri kuti ave mukadzi wake. Rabhani akapa murandakadzi wake Bhiriha kuna Rakeri kuti ave mushandi wake. Jakobho akavatawo naRakeri, uye aida Rakeri kupfuura Riya, uye akashandira Rabhani kwamamwe makore manomwe. Jehovha akati aona kuti Riya akanga asingadikanwi, akazarura chizvaro chake, asi Rakeri akanga asingabereki. Riya akava nemimba akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rokuti Rubheni, nokuti akati, Jehovha akaona kutambudzika kwangu, zvirokwazvo murume wangu achandida zvino. Akabatazve pamwe pamuviri, uye akati abereka mwanakomana, akati, Nokuti Jehovha akanzwa kuti handidikanwi, akandipa uyezve. Saka akamutumidza kuti Simiyoni. Akabatazve pamwe pamuviri, uye akati abereka mwanakomana, akati, Zvino pakupedzisira murume wangu achabatanidzwa neni, nokuti ndamuberekera vakomana vatatu. Saka akamutumidza zita rokuti Revhi. Akabatazve pamwe pamuviri, uye paakabereka mwanakomana, akati, Nguva ino ndicharumbidza Jehovha. Saka akamutumidza zita rokuti Judha. Ipapo akaguma kubereka vana. Genesisi chitsauko chemakumi matatu. Rakeri akati aona kuti akanga asingaberekeri Jakobho vana, akaitira mukoma wake godo. Saka akati kuna Jakobho, Ndipe vana, kana zvikasadaro ndichafa. Jakobho akamutsamwira akati, Ko ini ndiri panzvimbo yaMwari here akakuita kuti urege kuva nevana? Ipapo akati, Hoyu Bhiriha murandakadzi wangu, vata naye kuitira kuti andiberekere vana uye kuti kubudikidza naye neni ndigovawo nemhuri. Saka akamupa murandakadzi wake Bhiriha kuti ave mukadzi wake. Jakobho akavata naye akava nemimba akamuberekera mwanakomana. Ipapo Rakeri akati, Mwari andiruramisira, iye akanzwa mukumbiro wangu uye akandipa mwanakomana. Nokuda kwaizvozvo akamutumidza zita rokuti Dhani. Bhiriha murandakadzi waRakeri akavazve nemimba uye akaberekera Jakobho mwanakomana wechipiri. Ipapo Rakeri akati, Ndakava nokurwa kukuru nomukoma wangu ndikakunda. Saka akamutumidza zita rokuti Nafutari. Riya akati aona kuti aguma kubereka vana, akatora murandakadzi wake Ziripa akamupa kuna Jakobho somukadzi wake. Ziripa murandakadzi waRiya akaberekera Jakobho mwanakomana. Ipapo Riya akati, Makorokoto, zvaita zvakanaka. Saka akamutumidza zita rokuti Gadhi. Ziripa murandakadzi waRiya akaberekera Jakobho mwanakomana wechipiri. Ipapo Riya akati, Mufaroi wandinawo! Vakadzi vachati mufaro kwandiri. Saka akamutumidza zita rokuti Asheri. Panguva yokuchekwa kwegorosi, Rubheni akabuda akaenda musango akandowana mamandiraki, akauya nawo kuna mai vake Riya. Rakeri akati kuna Riya, Ndapota, dondipawo mamwe mamandiraki omwanakomana wako. Asi iye akati kwaari, Ko hazvina kuringana here kuti wakanditorera murume wangu? Uchada kutorazve mamandiraki omwanakomana wangu here? Rakeri akati, Zvakanaka, ngaavate newe usiku huno nokuda kwamamandiraki omwanakomana wake. Saka Jakobho akati achisvika kubva kusango manheru iwayo, Riya akabuda kundomuchingamidza. Akati kwaari, Unofanira kuvata neni iwe, ndakutenga nemamandiraki omwanakomana wangu. Saka akavata naye usiku ihwohwo. Mwari akanzwa Riya uye akava nemimba akaberekera Jakobho mwanakomana wechishanu. Ipapo Riya akati, Mwari akandipa mubayiro nokuda kwokupa murandakadzi wangu kumurume wangu. Saka akamutumidza zita rokuti Isakari. Riya akabatazve pamuviri uye akaberekera Jakobho mwanakomana wechitanhatu. Ipapo Riya akati, Mwari andipa chipo chinokosha. Nguva ino murume wangu achandikudza nokuti ndamuberekera vanakomana vatanhatu. Saka akamutumidza zita rokuti Zebhuruni. Shure kwaizvozvo akazobereka mwanasikana uye akamutumidza zita rokuti Dhaina. Ipapo Mwari akarangarira Rakeri akamunzwa uye akazarura chizvaro chake. Akava nemimba akabereka mwanakomana uye akati, Mwari abvisa kunyadziswa kwangu. Akamutumidza zita rokuti Josefa uye akati, Mwari ngaandiwedzere mumwe mwanakomana. Shure kwokuberekwa kwaJosefa naRakeri, Jakobho akati kuna Rabhani, Ndiregei ndiende kunyika yokwangu. Ndipei vakadzi vangu navana avo vandakakushandirai, kuti ndigowana uye ndigoenda. Munoziva kuti ndakakushandirai sei. Asi Rabhani akati kwaari, Kana ndawana nyasha pamberi pako, ndapota hangu, imbogara. Ndakaona nokuvuka kuti Jehovha akandiropafadza nokuda kwako. Akatizve, Reva muripo wako, uye ndichakuripa. Jakobho akati kwaari, Munoziva kuti ndakakushandirai sei uye kuti zvipfuwo zvenyu ndakazvichengeta sei. Zvishoma zvamaiva nazvo kare ndisati ndauya zvawanda, uye Jehovha akakuropafadzai kwose kwandakanga ndiri. Asi zvino ndichaitirawo mhuri yangu chinhu rinhiko? Akamubvunza akati, Ndokupeiko? Jakobho akati, Musandipa chinhu, asi kana mukandiitira chinhu chimwe chete ichi, ndicharamba ndichifudza makwai enyu uye ndichaachengeta. Regai ndifambe pakati pezvipfuwo zvenyu zvose nhasi, nditsaure pakati pazvo zvose zvisina mavara namakwai ana makwapa, gwayana dema rimwe nerimwe nembudzi imwe neimwe ina mavara kana ina makwapa, ndizvo zvichava mubayiro wangu, uye kutendeka kwangu kuchandipupurira pane ramangwana rangu. Pose pamunenge muchizoona mubayiro wangu wamakandipa, mbudzi ipi zvayo yandinayo inenge isina mavara kana gwapa kana gwayana ripi zvaro rinenge risina kusviba, zvichanzi zvakabiwa. Rabhani akati, Ndizvozvo, ngazvive sezvawataura. Musi wacho iwoyo akatsaura nhongo dzose dzembudzi dzakanga dzine mitsetse kana dzaiva namakwapa, nenhunzvi dzose dzembudzi, dzose dzakanga dzine zvichena padziri, namakwai matema ose, akazvichengetesa navakomana vake. Ipapo akaisa nhambwe yorwendo rwamazuva matatu pakati pake naJakobho. Asi Jakobho akaramba achifudza makwai akanga asara aRabhani. Kunyange zvakadaro, Jakobho akatora matavi akatemwa kubva pamupopura muarumondi nomuti womupureni uye akasvuura mitsetse michena pairi, achibvisa gwati kuti kuchena kwedanda kwomukati kuonekwe. Ipapo akaisa matanda ose akasvuura muzvinwiro zvose kuitira kuti ave mberi kwezvipfuwo pazviainge zvauya kuzonwa. Zvipfuwo zvapfumvura zvaiti pazvinenge zvauya kuzonwa mvura, zvaisangana pamberi pamatanda uye zvaibereka vana vane mitsetse kana vane mavara kana makwapa. Jakobho aitsaura mbudzana kana makwayana oga, asi aiita kuti akasara atarisane nezvipfuwo zvine mitsetse nezvipfuwo zvitema zvakanga zviri zvaRabhani. Nokudaro akaparadzanisa zvipfuwo zvake nezvaRabhani. Pose painge nhunzvi dzezvipfuwo zvine simba zvapfumvura, Jakobho aiisa matanda muzvinwiro pamberi pezvipfuwo kuitira kuti zvisangane pedyo namatanda. Asi kana zvipfuwo zvisina simba, aisaisa matanda ipapo. Saka zvipfuwo zvisina simba zvakaenda kuna Rabhani, uye zvine simba zvikaenda kuna Jakobho. Nenzira iyi murume uyu akapfuma kwazvo uye akava namapoka akawanda amakwai, navarandakadzi navarandarume, uye ngamera nembongoro. Genesisi chitsauko che31. Jakobho akanzwa kuti vanakomana vaRabhani vakanga vachiti, Jakobho atora zvose zvaiva zvababa vedu uye awana upfumi hwose uhwu kubva kune zvaiva zvababa vedu. Uye Jakobho akaona kuti ndangariro dzaRabhani kwaari dzakanga dzisisina kuita sapakutanga. Ipapo Jehovha akati kuna Jakobho, Dzokera kunyika yamadzibaba ako nokuhama dzako, uye ndichava newe. Saka Jakobho akatuma shoko kuna Rakeri naRea kuti vauye kusango kwakanga kuna makwai ake. Akati kwavari, Ndinoona kuti ndangariro dzababa venyu kwandiri hadzisisina kuita sezvadzakanga dzakaita kare. Asi Mwari vababa vangu aneni, munoziva kuti ndakashandira baba venyu nesimba rangu rose, asi baba venyu vakandinyengera nokushandura-shandura mubayiro wangu kagumi kose. Kunyange zvakadaro hazvo, Mwari haana kuvatendera kuti vandikuvadze. Pavakati, Zvina mavara zvichava mubayiro wako, ipapo zvipfuwo zvose zvakabereka zvina mavara, uye pavakati, Zvine mitsetse zvichava mubayiro wako, ipapo zvipfuwo zvose zvakabereka zvine mitsetse. Saka Mwari akatora zvipfuwo zvababa venyu akazvipa kwandiri. Panguva yokubereka kwezvipfuwo, Ndakarota dzimwe hope dzokuti ndakatarira ndikaona kuti nhongo dzembudzi dzaisangana nezvipfuwo dzakanga dzine mitsetse, dzina mavara kana kuti dzina makwapa. Mutumwa waMwari akati kwandiri mukurota, Jakobho! Ini ndikapindura ndikati, Ndiri pano. Uye akati, Tarira uone kuti nhongo dzose dzembudzi dzinosangana nezvipfuwo zvose dzine mitsetse, mavara kana makwapa, nokuti ndaona zvose zvakanga zvichiitwa naRabhani kwauri. Ndini Mwari weBheteri, kuya kwawakazodza mbiru uye kwawakaita mhiko neni. Zvino kurumidza ubve munyika ino udzokere kunyika yawakazvarirwa. Ipapo Rakeri naRea vakati, Ko, tichine mugove munhaka yababa vedu here? Ko, havationi savatorwa here? Havana kungotitengesa chete asi vakatishandisa mutengo wedu wose. Zvirokwazvo pfuma yose yakatorwa naMwari kubva kuna baba vedu ndeyedu nevana vedu. Saka ita zvose zvaunoudzwa naMwari. Ipapo Jakobho akaisa vana vake navakadzi vake pangamera uye akatinha zvipfuwo zvose pamwe chete nepfuma yose yaakanga aunganidza muPadhani Aramu kuti aende kuna baba vake Isaka kunyika yeKenani. Rabhani akati aenda kundoveura makwai ake, Rakeri akaba vamwari vomupa mababa vake. Pamusoro paizvozvo, Jakobho akanyengera Rabhani muAramu nokusamuudza kuti ava kuenda. Saka akatiza nezvose zvaakanga anazvo, akayambuka rwizi akananga kunyika yezvikomo yeGireadhi. Pazuva rechitatu, Rabhani akazoudzwa kuti Jakobho akanga atiza. Akatora hama dzake akatevera Jakobho kwamazuva manomwe uye vakamubatira munyika yezvikomo yeGireadhi. Ipapo Mwari akasvika kuna Rabhani muAramu mukurota usiku uye akati kwaari, Chenjera kuti urege kutaura chinhu chipi zvacho kuna Jakobho, chakanaka kana chakaipa. Jakobho akanga adzika tende rake munyika yezvikomo yeGireadhi. Paakabatwa naRabhani, uye Rabhani nehama dzake vakadzikawo musasa ipapo. Ipapo Rabhani akati kuna Jakobho, Waiteiko? Wandinyengera uye watakura vanasikana vangu senhapwa muhondo. Ko, watizirei muchivande uye ukandinyengera? Seiko usina kundiudza kuitira kuti ndaidai ndakuendesa nomufaro uye kuchiimbwa nziyo nokuridzwa matamburena norudimbwa? Hauna kunditendera kutsvoda vazukuru vangu kana kuonekana navanasikana vangu. Waita zvoupenzi. Ndine simba rokukukuvadza, asi usiku Mwari wababa vako ati kwandiri, Chenjera kuti urege kutaura chinhu chipi zvacho kuna Jakobho, chakanaka kana chakaipa. Zvino wakada kuenda nokuda kwokushuva kudzokera kuimba yababa vako, asi wakabireiko vamwari vangu? Jakobho akapindura Rabhani akati, Ndakanga ndichitya, nokuti ndakafunga kuti maizonditorera vanasikana venyu nechisimba. Asi kana mukawana munhu upi zvake anenge ana vamwari venyu iyeye haafaniri kurarama. Pamberi pehama dzedu, zvionerei pachenyu kana pane ane chinhu chenyu pano neni, uye kana zvakadaro muchitore henyu. Zvino Jakobho akanga asingazivi kuti Rakeri akanga aba vamwari vacho. Saka Rabhani akapinda mutende raJakobho nomutende raRiya uye nomumatende maviri avarandakadzi, asi haana kuwana chinhu. Mushure mokubuda kwake mutende raRiya, akapinda mutende raRakeri. Zvino Rakeri akanga atora vamwari vomuimba yababa vake akavaisa pasi pechigaro chengamera yake uye akanga agere pamusoro pazvo. Rabhani akasvika pakati pezvinhu zvose mutende asi haana kuwana chinhu. Rakeri akati kuna baba vake, Regai henyu kutsamwa, ishe wangu, kuti handigoni kusimuka pamberi penyu, ndiri pamutoo wavakadzi. Saka akatsvaka asi haana kuwana vamwari veimba yake. Jakobho akatsamwa uye akapopotera Rabhani akati, Mhaka yangu ndeyeiko? Chivi chandakaita ndecheiko zvamandivhima mukadai? Zvino zvamatsvaka pakati penhumbi dzangu dzose chiiko chamawana chokumba kwenyu? Chiisei pano pamberi pehama dzenyu, uye ngavatonge pakati pedu isu vaviri. Ndakanga ndinemi makore 20 aya, makwai enyu nembudzi dzenyu hazvina kusvodza, uye handina kudya makondohwe amakwai enyu. Handina kuuya kwamuri nezvipfuwo zvakabvamburwa nezvikara zvesango. Ndakatakura mutoro wacho pachangu, uye makareva muripo kubva kwandiri pane zvose zvakabiwa masikati kana usiku. Aya ndiwo aiva magariro angu, ndakapiswa nezuva masikati uye nechando usiku, uye hope dzakatiza mumaziso angu. Zvakanga zvakaita saizvozvi kwamakore 14 nokuda kwavanasikana venyu vaviri ava, nemakore matanhatu nokuda kwezvipfuwo zvenyu, uye makashandura mubayiro wangu kagumi. Dai Mwari wababa vangu, iye Mwari waAbhurahama uye aityiwa naIsaka, akanga asineni, zvirokwazvo mungadai makandiendesa ndisina chinhu. Asi Mwari akaona kutambudzika kwangu nokubata kwamaoko angu uye usiku akakutsiurai. Rabhani akapindura Jakobho akati, Madzimai aya vanasikana vangu, uye vana ava vana vangu, uye zvipfuwo izvi ndezvangu, zvose zvaunoona ndezvangu, asi ndichaiteiko nhasi pamusoro pavanasikana vangu ava kana pamusoro pavana vavakabereka? Uye zvino ngatiitei sungano iwe neni, uye ngaive chapupu pakati pedu. Saka Jakobho akatora ibwe akarimisa sembiru. Akati kuhama dzake, Unganidzai vamwe, unganidzai mamwe mabwe. Saka vakatora mabwe vakaaunganidza vakaita murwi, uye vakadya ipapo pamurwi. Rabhani akatumidza zita rokuti Jegari Sahadhuta, uye Jakobho akatumidza kuti Gareedhi. Rabhani akati, Murwi uyu ndiwo uchapupu pakati pangu newe nhasi. Ndokusaka wakanzi Gareedhi. Wakanga uchinziwo Mizipa nokuti akati, Jehovha ngaachengete iwe neni patinenge tiri kure nokure. Kana ukabata vanasikana vangu zvakaipa kana kutora vamwe vakadzi kunze kwevanasikana vangu, kunyange dai mumwe munhu akasava nesu, rangarira kuti Mwari ndiye chapupu pakati pako neni. Rabhani akatiwo kuna Jakobho, Hoyu murwi uyu, uye heyi mbiru yandamisa iyi pakati pako neni. Murwi uyu ndiwo chapupu, uye mbiru iyi ndiyo chapupu, kuti handizopfuuri murwi uyu ndichiuya kwauri kuti ndizokukuvadza, uye kuti iwe hauzopfuuri murwi uno nembiru uchiuya kurutivi rwangu kuti uzondikuvadza. Mwari waAbhurahama naMwari waNahori, iye Mwari wababa wavo, ngaatonge pakati pedu. Saka Jakobho akaita mhiko muzita raiye aityiwa nababa vake Isaka. Akapa chibayiro imomo munyika yezvikomo uye akakoka hama dzake kuti dzizodya. Mushure mokudya, vakavatapo usiku ihwohwo. Mangwanani akatevera, Rabhani akatsvoda vazukuru vake navanasikana vake uye akavaropafadza. Ipapo akabva akadzokera kumusha kwake. Genesisi chitsauko chemakumi matatu nembiri. Jakobho akaendawo nenzira yake uye vatumwa vaMwari vakasangana naye. Jakobho akati achivaona akati, Uyu ndiwo musasa waMwari! Saka akatumidza nzvimbo iyo zita rokuti Mahanaimi. Jakobho akatuma nhume mberi kwake kumukoma wake Isau munyika yeSeiri, iyo nyika yeEdhomu. Akavarayira akati, Izvi ndizvo zvamunofanira kutaura kuna tenzi wangu Isau kuti, Zvanzi nomuranda wenyu Jakobho, Ndakanga ndichigara naRabhani uye ndakagarako kusvikira zvino. Ndino mombe nembongoro, makwai nembudzi, varandarume navarandakadzi. Zvino ndiri kutuma shoko iri kuna she wangu kuti ndiwane nyasha pamberi penyu. Nhume dzakati dzadzoka kuna Jakobho, dzakati kwaari, Takaenda kumukoma wenyu Isau, uye ari kuuya zvino kuzosangana nemi, uye ana varume 400. Ipapo Jakobho akatya zvikuru uye akatambudzika. Akaparadzanisa vanhu vaakanga anavo mumapoka maviri, uye makwai nemombe nengamerawo. Akafunga akati, Kana Isau akasvika akaparadza rimwe boka, boka rasara ringapunyuka. Ipapo Jakobho akanyengetera akati, Haiwa Mwari wababa vangu Abhurahama, Mwari wababa vangu Isaka, imi Jehovha makati kwandiri, Dzokera kunyika yokwako nokuhama dzako, uye ndichaita kuti ubudirire. Ini handina kufanirwa nenyasha dzenyu dzose idzi uye nokutendeka kwamakaratidza muranda wenyu. Ndakanga ndichingova netsvimbo yangu bedzi pandakayambuka Jorodhani urwu, asi zvino ndava mapoka maviri. Ndinokumbira kuti mundiponese kubva muruoko rwomukoma wangu Isau, nokuti ndinotya kuti achasvika akandiuraya, uyewo namadzimai aya navana vavo. Asi imi makati, Zvirokwazvo ndichaita kuti ubudirire uye kuti zvizvarwa zvako zvive sejecha regungwa risingagoni kuverengwa. Akapedza usiku hwose ipapo, uye pane zvaakanga anazvo akatsaurira mukoma wake Isau chipo chaiti 200 enhunzvi dzemakwai namakumi maviri enhongo dzembudzi, 200 amatunzvi amakwai namakondohwe 20, ngamera hadzi 30 navana vadzo, mhou dzemombe 40 nehando gumi, mbongoro hadzi 20 uye nehono gumi. Akaita kuti zvichengetwe navaranda vake, boka rimwe nerimwe riri roga. Uye akati kuvaranda vake, Tungamirai mberi kwangu uye musiye nzvimbo pakati pamapoka. Akarayira uya akanga achitungamira akati, Mukoma wangu Isau paanosangana nemi uye akakubvunza achiti, Uri waaniko iwe, uye uri kuendepi, uye pfuma yose iri mberi kwako ndeyani? Ipapo iwe unofanira kupindura uchiti, Ndezvomuranda wenyu Jakobho. Izvi zvipo zvatumirwa kuna she wangu Isau, uye iye ari kutevera mumashure medu. Akarayirawo wechipiri, wechitatu uye nevamwe vose vaitevera mapoka achiti, Munofanira kutaura chinhu chimwe chete kuna Isau pamunosangana naye. Uye murangarire kuti muranda wenyu Jakobho ari kuuya mumashure medu, nokuti akafunga akati, Ndamunyaradza nezvipo zvandiri kumutumira mberi. Pandinozomuona, zvichida achandigamuchira. Saka chipo chaJakobho chakatungamirira mberi kwake, asi iye pachake akavata mumusasa, nokuti akafunga akati, Ndichamunyaradza nezvipo zvandiri kutumira mberi. Pandinozomuona, zvichida achandigamuchira. Usiku ihwohwo Jakobho akamuka akatora vakadzi vake vaviri, varandakadzi vake navanakomana vake 11 vakayambuka pazambuko reJabhoki. Shure kwokuvayambutsa rukova, akayambutsawo zvose zvaakanga anazvo. Saka Jakobho akasara ari oga, uye mumwe murume akaita mutsimba naye kusvikira utonga hwatsvuka. Murume uye paakaona kuti akanga asingagoni kumukunda, akabata pahudyu yaJakobho zvokuti hudyu yakashodogoka paakanga achiita mutsimba nomunhu uyu. Ipapo murume uye akati, Ndirege ndiende, nokuti utonga hwatsvuka. Asi Jakobho akapindura akati, Handingatongokuregei muchienda kusvikira mandiropafadza. Murume uya akamubvunza akati, Zita rako ndianiko? Jakobho akapindura akati, Jakobho. Ipapo murume uya akati, Zita rako harichazonzi Jakobho, asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari uye nomunhu ukakunda. Jakobho akati, Ndapota hangu, ndiudzei zita renyu. Asi iye akapindura akati, Seiko uchibvunza zita rangu? Ipapo akamuropafadza. Saka Jakobho akatumidza nzvimbo iyo zita rokuti Penieri, akati, Nokuti ndaona Mwari chiso nechiso, asi handina kufa. Zuva rakakwira pamusoro pake paakanga opfuura Penieri, uye akanga achikamhina nokuda kwehudyu yake. Naizvozvo kusvikira zuva ranhasi vaIsraeri havadyi runda rakabatanidzwa nehudyu, nokuti hudyu yaJakobho yakanga yakuvadzwa pedyo nerunda.